Tariro Marisa, how are you? Brenda, how are you? Chereo, zviri sei. Hanzi nani zvoda kufa. Vanhu vada kufa zvakaoma. Vanhu vada kufa zvose nevana vavo. Tosvika kuti zviri kufamba sei mukurarama. Brenda Nzombe, zviri sei. Right, satadzoka ndatochinja network, ndachinja phone. Ndatoona kuti pamwe seusi ndio iri kunetsa network. Ndatirega ndishandise iyi. Saka iyi yacho kwandakagara kwachona ndofanira kutodai so kuitira light. But anyway, ndikaini ngodai zvina basi post pari kubuda nelight apa. Pari kubuda nelight. Saka guys, pana mai vakanifonera nesuro. Handiti mai vakanifonera nesuro, vakanifonera vachichema. Vachiti vada kuzviuraya ivo nevana vavo. Okay. Ndosaka pana ndiri pachona pawakafona zvasingaiti kuti ndivadavire ndobva ndavati mirai kuzodairai kumasure kana ndapedza pandiri pana pazvitoiti kuti ndichigonotaura nyaya dzehazviiti ndatobuda panze ndaona muchingoramba muchifona right ndobva ndabuda panze ndavati alright asi vaichema mai vavo ndabuda ndobva ndavafonera anomaona ndavafonera vaichema mai vavo vaichema vachiti ndoda kutozviuraya ini nevana vangu anomaona nhasi chaindifa kuzviuraya saka mai ava ndikabva ndati problem whatever problem yami nayo zvikanzi ndoda kutooneka hama dzangu dzese ndokumbira mundibayiro life button ndine surozvo ndokumbira mundibayiro life button ndoda kunyatsa kuoneka ndikati muda kumwa mushonga paFacebook pamberi pangu vanhu vachiona handisi kukwanisa kuti ndibaye life button handimuri kunzwa tozotaura mangwana ndokumbira kuti nhasi mumborara murase mushonga wamunawo ucho timborara handikwanisi kuti ndibaye life button kuti ngwama dzenyu dziwitness muri kutaura muda kuoneka hama dzenyu kwai mada kuvaonekera papeji pangu ende wai mada kuuya kwandirini kuti muzotaura zviri pamwoyo penyu dema musataura nyaya kuti muda kuzviuraya imi nevana ndaiti no problem pamwe ndowari kukona kubata foni kendisa ndikati nkadema mangouya mangoti muri kuda kuita life yenyu zvakanaka ngatitei life ndakandichanswisisa but pamatotaura wedhira kuti kuzviuraya apa ina handichatokwanisi ndatove skeptical kuti ndikubayire life button muri momwa mushonga peda apa kunzi vana medu vakauraya vanhu anomaona imi chivatai kana mavata then makanga magaisi pari kubuda nelight apa pane light iri kubuda neapa anomaona pane light iri kubuda nepakona apa saka mungorignore ndichati ndoisa sei kufoneke nokuti light kuti tisabude nenda kutogara kupassenger seat uko ndikwanenda kuti ndonogara zvikanzi kubva kuchechi kunodzora kasi vakatanga zvekuti mari izvo ndotobuda anomaona right ndobva ndati hazviiti kuti ndichikuitirai live nhasi tozvochiita mangwana ndokumbirisawo ndakava kumai vaichema ivavo ndobva ndazama kutaura navo ndikaona sekuti vatinyararei saka tokatafundostora mangwana zvakanaka zvikadii zvinengei nhasi izvo zvindobva kuchechi mai vai vangu vachingonofungwa dzangu kuseni ndanonoka kumukanda kuti ndivabata chindo chechi ndonoka ndochechi chega ndichivabata shungu dzisere ndozvabata iyo zvindikudai ndanguri ndatiraya guys foni yamai vaya haichapindi saka ndiri kukumbirawo kuti vanhu vari kubotswana mufone nhamba idzi ndokumbira mufone nhamba pamwe kuda havava havasi online anomaona ndiri kukumbira kuti vanhu vekubotswana mufone nhamba idzi mongoti muri kutsvagwa naSIS MELLY handika vave palive ndokumbira mufone direct call handiti moti muri kutsvagwa naSIS MELLY vave palive handitika kuitira kuti pamwe kuda havasi chi pamwe havasi havo pamwe izvozvo vanenge vasiri havo pai vanenge vasiri online handiti thank you Nambi thank you right torai nhamba idzi vanhu vekubotswana haminoti munodziti chi +267 ndiyo botswana ndi 267 ndiyo botswana aiwa mari handibvisizve ndobuda kana mari zvotanga kutogo +267 71 ibotswana ndi 71492
492 348. Ndokumbira vanhu vari kuBotswana, please, ndokumbira nemweya waMwari, just two pula unogona kufona uti ukutsvagwa naSIS MELLY izvo zvatori palive vari kutsvagai kwai ndaapa live chiuyai, munongodaro animona, munongodaro. iBotswana handiti nyanzi what happened there. I ndatonesa nekuramba chingotsanangura page redu rimwe riri under construction. Tine vanhu vanorana, I've got IT guys that runs our page, our pages. Saka ndivo vanoita zvese, ndivo vanotiudza kuti indai apa, imbosiyai page riminda apa, irori page ndoratakatanga naro, but ndaitofunga kuti hameno kwarakaenda. Izvo vanenge vakamavisawo pavanenge vakamaisa mapeji aya rabva rasovhuka. Saka rera riri under construction, vari kuisa masoftware manyuwa nameno zvanovhara zvehacking nechichi. Saka takangonzishandisai page iri, ndokwamuri kufunga kuti ramalife. Saka takangoteedzera kuti kauya panapa 2671492 yes. Saka guys vari kuBotswana ndokumbirawo kuti mufone direct number panumber iyo yakapinwapo, ndiyo exactly number yakapinwa, plus 2671492 vafonerei, muti makamirirwa naSIS MELLY kwanzi uyai, vafonerei tivape nguva tinzwe. Asi vakatanga zvokuti kufa guys, inditovadonedza nokuti you never know kuti vanhu iko zvino vanenge vane pfungwa dzavanhu, people are going through a lot. Vanouya panapa chida kuprova point guys, vobva vamwira poison yavo pamberi pedu panapa. Isu hatisi kuda, because ndakatovhunduka muromo wakataura vakabata gaba ravo vachikuchukudza gaba. Ndakuona kuti gaba rei, but vaita zvavane gobana naro apa, machemera vaita ndo akandinetsa, animaona kuti ndoda kuzvurai nevana, but nyaya yacho nasandainzwa kuti nyaya iyi, animaona. Saka ndikuti tichise zvavaka vaikumbira kuti vada life handika, asi isusu tichaita kuti life iyi haisi yekuoneka zvavaiti ndoda kuoneka hama dzangu, haisi yekuoneka nekutaura zvavada kutaura kuhama dzavo. Life ndeyekuti tinzwe nyaya yavo, ndeyechitotaura tozama kubatsirana navo. Kwanzi kana muzogara hapana software neso paFacebook, hatizivi David. Ini ndozati ndine ma-IT guys angu andizvo, ende mapeji angu haahekwe chero zvikaita sei, mapages edu haahekwe, haite zvimafani zvimatricks zvazviya zvokutoti hakuna anoitwa izvo radhirama rako iro. Ichatongoza kuti mapeji edu ari protected, ende mapages edu anomonetiza kubva kumastars kusvika kwokupedzisira because of those guys dzinotita kuseri. Zvokuti vazoitei kana kuseri vazoitei, isa hatinei nazvo. Nichanongoza nechekuti we pay them, they keep our pages, and just that. Zvatongosiva zvokuti kwai haizosi software kuti zvese hatizvizivi, isu hatisisuka tino zvemapeji hatizivi, ndo vanotitira. Ichanongoza nechekuti every page ratinaro rinopinza mari, zvatongosiva chete. Zvezvizvinezvi panoita sei nandiziviwo, asi ndo zvatakaudziwa, right? Hatisi kuziva kuti problem yavo chii, toda tinzwe pano problem yavo kuti zviri kufamba sei, problem yavo ndoda tinzwe kuti zviri kufamba sei. Kwai pamwe problem obviously pamwe inhau dzemurume ahura ameno, ndosaka ndiri kuti vafonerwe. Saka takamirira kuti timuBotswana panewo here ari kufona wekuBotswana, because dambudziko reumwe idambudziko redu guys, dambudziko reumwe idambudziko redu. Ndavafonera hanzi thank you memory, good, thank you. Chitega ndichibvisa bhachizvi wagona mupisa hauna kugara mundango yandikapindamo. Mombozvitawo here zvoti mukabva kuchechi guys unosvika umbogara mota usati wapinda mumba, zvandoitai. Ndinogona kugara kana 2 hours ka 2 hours ndakagara mumota zvangu ndirimo ndisati ndapinda mumba. Chingoti kwamuri kuitei chingoti ndakagara, right? I hope it's nothing. Handizivi, regai tione, regai ndione. Saka ini ndavasendera futi message neimwe nhamba ndichida kuona kuti asi ndablokwa here kunhamba iya, ndikaona kuti yena iyo yangoita 1 tick. Saka ichine 1 tick nanhasi kuri, even ndavaisira neimwe nhamba iyi ichine 1 tick, message yandavaisira ichi ichine 1 tick. Saka regai ndimirire tione hawaita hako. Saka vapenyu memory, ende waita hako. Ndandichitla guys ndikati nai vedu we mai vamoti asi vakatofa zuro asi vaita sei. Saka vapenyu zvonakidza. Saka vapenyu regai vauye. Hanzi Cape Town tiri mumvura 100%. Maenda kudhemu, maenda uyu homuri kuti kuri kunaya. Hey, kuri kunaya Cape Town vedu sisiidawo mvura vedu, ihunzewo zvekuno tutoidawo mvura iyo yasikana, tutoida mufunge mvura. Hanzi tokuti vati vari kufona. Alright, regai tivamirire. Kuno kuri kupisa, kuno kuri kupisa. Mirai tivamirire tinzwe, mirai tivamirire tinzwe. Mirai tivamirire tinzwe vauye. Anoda wakafa zveni guys. Hanzi kuti busy. Avafonerwa Josephine,
ndofunga vauya yapinda manje kanditi ndisi smell namba yavaizivikai ndandati zvoku ndablokwa uku ndandoti ndablokwa zvoku sandazosevha namba dziya mune imwe foni kuti ndinyatsokuona. Yesi Petronella mwanangu risei baby girl, how are you today? Ndikati ndablokwa saka ndazosenda kune imwe namba. Hanzi president vakazofanika president vanga vachinzi avapo, vanga vasiri in the country, vanga vasiri in the country. Yeah, good vafona pa correct na. Hello ende wagona wafona namba idza udzizivi saka ndandiri worried wena. Ndanga ndatozofonerwa nevamwe vanhu vachinditi urutsvagwa naSIS MELLY ndikati ndambobva paWhatsApp. Ndiri palive saka ndatotuma vanhu ndikati ndifonerewo namba inoti namba dzangu ndakasindaisa message wanga usingasapindi ndikati pamwe nguda wakatofa. Ndizvona ndotofunga ndikati ndo namba yangu tikaka 1 asi mukadzi uya akazozofa zuro zviri kufamba sei. Right, tave palive munin'ina wangu chinzwa ka. Aiwandi Mati ndati wakateerera nditi tinoda tichitaura manje. Right, iwewe isusu chiteerera titaureka iwewe isusu pano padiaries atikurudziri mweyo kuzviuraya kana kuuraya nevana zvawaitaura nesuro. We don't encourage that. Tinokupa nzeve dzedu anditi toteerera uchitaura dambudziko whatever dambudziko raunaro. Hakuna munhu asingaite dambudziko ende hakuna asina dambudziko, but hakuna dambudziko rinokonzera kuti iwe uzviuraye nevana. Handi saka panapa patoda kuti tinzwe dambudziko rako kuti nyaya yako ndechii. Chii chanyanya kushungudza zvikwepa kuti ndatenga mushonga ndiuraye ndizvimwire ini nevana. Chii chikunyanya kunetsa? Inini upenyu hwanguka hwakatongobvira ndofunga zuva randabarwa huchingonetsa. Asi pandakazokurawo inini pendakutangawo kuziva kuti chii chiri kunetsa ndichizvibvunza. Inini chanyanya kunetsa pandirika ndakafanana nemunhu anorarama senherera. Asi amai vangu vapenyu. Baba vangu vakashaya iri grade 6. Handitombovazivi. Saka vanhu vekumba kwana mai vangu nekumba kwana baba vangu vaingonetsana. Kubva ndichingokura ndaingogara murodhi. Nhasi ndikaendeswa kwaamai. Ndasvika iko kwana sekuru vanonditora vonondisiya musango voti panoibva. Ndikasvika kwana baba kuya ndoti ndashaya kwekuenda. Vanondidzosera voti aiwa dzoka unouya naamai vako kana nasekuru vako. Ndikati handei muri kudiwa, vanoramba. Saka ndakazongotizawo ndikaenda Botswana ndikati pamwe upenyu hunonochinja. Ndasvikawo Botswana sekuti ndatopedzawo chikoro, munhu atokura. Ndikati fungidzira kuti pamwe ndikaitawo murume zvinonondiitawo kuti ndiwane kwekugara sinzi ndisina kwekugara. Ndaenda kumurume kuya zvaingonetsa. Ndakabarira mwana wangu kuBotswana 2009. Murume uyo aipinda postori. Aiti akabva kugomo kuchechi ouyawo nditi dzinza renyu mune zvakaitwa inini handikwanisi kugara newe pano. Ndofunga kuti ndoenda kupi ine nhamo yakadai. Saka upenyu hwangu hwakangobvira kare huchinetsa. Kusvikira ndazongofunga kuti pamwe zvichapera ndamboenda kuchechi. Ndaenda kumapostori kwese uko kun'anga dzese ndaenda ndichiti pamwe zvinopera asi zvaramba. Ndofunga ndaane unga 5 months kana 6 months. Ndinongoita unga munhu uya akurasika njere uya. Ndongoita kunga ndaakukanganisika, ndongoona ndaakubhururuka, ndaakutongoenda kunga zvinhu zvechivanhu zviye. Ndabvunzawo ini ndakakurira kwaana sekuru, ndabvunzawo ana sekuru vangu. Ana sekuru ndo zviri kuitika. Vanongoti hapana zvatinomboziva, hatina mabatsiriro atinokuita. Saka ndakatanga ndakuita munhu akurota uyo. Ndorota sekuru vangu baba vaamai vangu. Vouya vachinditi ndoda kukutuma kuna sekuru vako Augustine. Enda unomuudza kuti ndoda kutaura naye. Ndongoti ihopi. Mangwana hope dziya dzouya zvesa izvozvo. Kusvikira ndinoisa airtime ndofonera mai vangu. Mama ndo hope dzandiri kurota. Mama voti saka iwe unofanira kuti uudze sekuru. Sekuru vaye ndo vaudza vakati tipe mari kuti tifambe tiende kun'anga tinoita kuti tinzwe kuti baba vari kudei. Inini ndaakutorwara zvekutoti kana neshamwari chaidzo dzaakutokutiza hadzikude padhuze nekuti vaakutotya kuti chii chiri kuitika muBotswana munhu wese akauya kuzotsvaga mari. Ndotonetseka kuti saka ndoita sei.
ukasashanda hauwani chekudya, rendi inonga ichidiwa, zvinonga zvichingonetsa. Ndaenda kuZimbabwe kune hama. Ndasvikira kumba kwasekuru vangu ivavo. Sekuru vangu vasheedza bamunini vangu, ndo vasarawo vari vobaba. Bamunini vachingosvika bamunini vangu. Sekuru ana sekuru vangu vaenda pakabva pangonzi chinhu charwarisa mai vangu, ndo vakaita unga kukonfesa. Bamunini vangu amunjoma, mwana wenyu chinhu chiri kumurwarisa, zvinhu zvemumusha medu. Zvikanzi nabamunini vangu zvinhu zvemumusha menyu zviizvozvo. Zvikazi baba vedu vakanetsana namai vavo kudini, saka ndo zvinhu zvaakubata mwana uyu, ingozi iri kuda kunoripwa. Zvikanzi nabamunini, nyatsai kutaura chokwadi. Kune here munhu anonzi akanetsana nemunhu yonzi yaangozi? Isusu chandinoziva ndibamunini vari kubvunza. Inini chandinoziva ndechekuti ngozi munhu anonga akatourayiwa. Saka inini muri kuda kuedza kunyatsa kuti zvikazi isusu tanga takuda kuti tichiziva kuti zvakafamba sei. Network, guys, network. Kwana zvichidai ndafonerwa network yako yakunetsa. Network yako ikuita ichitiza zvokutoda dzokera kumasure mbijana. Pawakaenda kwabamunini wati makundinzwa zvanani, dzokera pamasure. Pawakaenda kwabamunini vakanoti chii? bamunini vangu nenini takaenda kwasekuru vangu vasara vari vobaba kumba kwaana vangu. Vara vari vobaba kumba kwaana mai vangu. Sekuru makundinzwa. Tikunzwa, taura. Tasvika bamunini vangu vakati kuna sekuru vangu, achishiri ndauyawo pano kuti ndione kuti toita kuhwani, mwana unobarwa kuiri. Saka ndauya kuti tionere pamwe chete nenhau yemwana yanetsa, nekuti mwana arwara. Tese tiri kungoonawo mwana kuti mwana ari kurwara. Zvikanzi nasekuru vangu, maita zvakanaka amunjoma. Zvikanzi namai vangu pamusoro, amunjoma, chinhu charwarisa mwana uyu zvinhu zvemumusha medu. Ndimai vako. Izvi zvakasiyiwa zvaitwa nababa, zvakaitwa nababa vedu vakashaya, ndo vakasiya vaita zvinhu izvi. Asi isusu tinoziva kuti vakaita zvekutukana naamai vavo, saka it's sort of ngozi. Zvikanzi nabamunini vangu, aiwa, inini chandinoziva ngozi munhu anonga akatourayiwa akunetsa. Saka imimi muri kuti baba venyu vakanetsana naamai vavo, izvi hazviiti kunga ngozi izvi. Zvikanzi amunjoma, mukatisiyira mwana, mukatipa nguva, mukatisiyira mwana, isusu tinosara tichigadzirisa zvinhu zvedu. Zvikanzi nabamunini vangu, hapana chakaipa kutaura kuti ndakusiyirai mwana wangu, asi mwana wangu uyu ndino network irutiza. network yacho network irikuita ichitiza. Amenoti pawakamira ndipo panonyatsoita network here. Network yacho inotonetsa kunoku kwandiri. Ndogara kusaidi vemuhodi. Iko zvinoda kunzwika, taura. Saka vandisiya bamunini vangu ikoko kwaana sekuru. Ana sekuru vangu vakabva vanditi ngatifambe tiende kun'anga
tinonzwa kuti chii chanetsa kun'anga ikoko asi isusu hatina mari saka iwewe ndiwe unototipa mari inini ase munhu anga asi kushanda nekuti ndanga ndiri kungorwara ndandatopuwawo mari neshamwari dzangu kuti ndikwanise kuenda kumusha ndo pandakabva ndabuditsa mari yanandinayo nandinonga 200 and something US tichibva taenda kuna baba vamwe vatakaenda kwavari baba ava takangosvika vachibva vati izvoni achisiri baba vatakasvika vachibva vati ko imi baba ndiri kuona muri masara muri baba mumhuri iyi muri kuzviziva here kuti mumusha menyu mune ngozi zvikanzi handizvizii zvikanzi baba ndinoda kuti mutaure chokwadi kuti tibatsirane hamuzvizii here kuti mumusha menyu mune ngozi zvikanzi handizvizii zvikanzi ko sei mafunga kuti mumusha umu mupengese mwana uyu nekuti ngozi iyoyo ndo yaita kuti mwana uyu mufungidzire kuti akurwara pfungwa asi mwana uyu haasi kurwara pfungwa ko baba vemwana uyu vari kupi zvikanzi baba vemwana uyu tavasiya havana kuda kuuya zvikanzi ava amai ava ndiana kunongedza mai vangu zvikanzi ndaamai vemwana uyu zvikanzi chinhu chamakaita mumusha menyu imimi baba nditeereresei chinhu chamakaita imimi baba chinhu changa chiri pana amai ava mai vemwana ndovanga vari tete mumusha menyu muchibva matora chinhu ichocho muchibva maisa pana uyu pane mwana wavo machibvisa sei pana amai ava kuti chiende pamwana wemugwashi zvikanzi apa ana anotomboziva zvikanzi achichagai kuti ngozi munonoiripa sei nekuti kugona ngozi haizi n'anga kana muprofita asi kugona ngozi munoenda kunoiripa baba zvandiri kutaura izvi kunyange mukawana n'anga kana mufundisi vane masimba kana ani hakuna anogona kumisa ngozi mumusha menyu asi chamaakuita onai kukanganisa mwana wemugwasha uyu chiitai kuti ndikupei mazuva matatu mazuva matatu endai munogara pasi semhuri morongana kuti munokwanisa kuenda sei kunoripa munhu akaurayiwa uyu zvikanzi horaiti chibva tanandanamatirwa paya chibva taenda kumba tasvika kumba ana mai vangu nasekuru vaya tiri murodhi vachibva vati ivo havakwanisi havana mari yekunoripa ngozi iyi saka chingoripo chete ndechekungoti hameno chero zvezvaita kunyange ngozi ikanzi yaakuda rufu rwemunhu inongouraya iye uyu wacho nekuti ndo yayasarudza kuti yaakuda uyu isusu havana zvatinogona mai vako ndo vaitaura mashoko iwayo ana mai vangu nasekuru vangu mai vangu chaivo vanga varipo nasekuru vangu saka pakaita 2 days ndiri kumba kwaana sekuru kuya bamunini ava vachibva vasara variwo baba vangu munin'ino wadhedhi wangu achibva afona zvikanzi ko uri kupi mafuma aita sei ndabva ndavasendera maaudio evanhu vanhu vaidhiskasaka pambaka vachidhiskasa pamba vachidhiskasa vasi kuziva kuti inini ndiri kurekodha zvavari kutaura zvese izvi ndiri kuita sei ndiri kurekodha inini zvikanzi naana sekuru vaya isusu hatina zvatinoita iye munjoma sei aakuda mwana isusu tirisu takachengeta mwana isusu munjoma ngatiti hatimuzii nekuti isusu haana kubvisa pfuma saka isusu tinonoti hatimuzii kuti chinhu ichi chirambe chiri pamwana uyu nekuti isu hatina kwekuisa chinhu ichi bamiri vangu vaya vachibva vati inini handikutori nekuti kuti ndikutore uine ngozi yawaberekeswa iyi handina kwekukuisa saka inini ndakazotiza kuna ana sekuru vaya handina kuziva kuti kubatsirwa kwandaita uku ndekwemazuva mashoma ndichibva ndatiza ndibva ndakwira bhazi ndibva ndabhadharirwa bhazi neshamwari yangu botswana bandadzoka ndasvika botswana kuye ndichingosvika zvikati zvatanga ndiri murodhi ndichibva kwamutare tinogara kwamutare ndakapotsana nemaaccident 4 kusvika vamwe mai vanga vari mumota yandanga ndakwira vakandibvunza kuti nai mwanangu kwauri kubva kwakanaka here ndikati hakuna kunaka amai zvikanzi ndazviona mwanangu uri kuenda
kupi ndikati ndoda kunosvika Botswana kuGebs asi dai Mwari andiitirawo nyasha nekuti handina chandinoziva ndiri kutouya mubhazi randanga ndiri takapotsana nemombe raida kutorova mombe kairi kese kuita accident kairi kese asi nekuti ndaizviziva ndakagara mupabhazi ndakangoramba ndichinamata kuti Mwari vanhu zvavari kuti inini ndife nekuti havana kwekutakura ngozi vachiisa ko vana vamakandipa ava ana baba vacho vakaramba nai Mwari ndinoisa kupi vana vanogara vega nemunhu wandakatokumbirawo kuti andibatsire kusara nevana saka Mwari mati vana ndoisa kupi zvakaoma ndichisvika Botswana zvinhu hazvina kumira kuitika zvaiitika zvakangoramba zvichingoitika saizvozvo nyaya bamnini vangu vaona kuti zvanetsa bamnini vangu vakaendesa nyaya kwamambo kwakaendeswa nyaya kwamambo Mutambara bamnini vangu vachiendesa nyaya kwamambo vachinotaura maitikiro azvo kuti mwana akarerwa mumusha mana sekuru soso mambo achibva ashedza sekuru vasara varivo baba mambo ashedza sekuru vasara varivo baba sekuru vaya vakabvunzwa kunzi sekuru takushedzerai nyaya yemwana uyu ndo zvaitika pamwana uyu asi isusu hatina chekutaura kana kubvunza mambo ane n'anga dzakewo nemaprofita ake mambo akashedza muprofita wake nen'anga yake mambo munhu uye achisvika akangobvunza zvikanzi mambo akangoti takushedzerai nyaya yemutoda kuti mutibatsire pano munhu uye akabva atanga kuprofita akangoprofita nemo zvanga zvakataurwa nababa avo kwetaienda kun'anga kuya mambo akati ndizvo here zviri kutaurwa izvi inini ndikapindura ndikati zvese zvamataura izvi ndo zvakataurwa kwatakaenda sekuru vaya vachibva vabvunzwa zvikanzi sekuru zviri kutaurwa izvo zvikanzi nasekuru ndizvo zvakataurwa asi inini hapanawo chendinoziya zvikanzi nababa vaya sekuru inini muri kuramba henyu asi mune peace yamunoziya pazvinhu zvakaitika pamwana uyu nekuti ndimi mukuru munozviziva zvakaitwa nababa venyu zvikanzi handina chendinoziva zvikanzi sekuru zvinhu zviri pamwana uyu hazviite kuti zvibviswe kana inini muchinge musipo zvikanzi nasekuru vaya saka matindoita sei zvikanzi nemurume uya sekuru kuti zvinhu izvi zvibviswe pari kudiwa 250 yekuti inini mutore ngozi yenyu matora ngozi ndinoita kuti itaure kuti muziye kuti munhu akaurayiwa uyu ndewe kupi motora munhu uyu moenda naye moenda kunoripa kumusha kwemunhu iyeyu zvikanzi nasekuru horaiti zvikanzi nababa vaya ndaakukupai munamato wemazuva wanga uri musi weSaturday saka ndaakukupai munamato wemazuva mairi moenda monogeza mwana uyu munamato uyu musi wechipiri mouya pano naamai vemwana uyu mavasiyirei zvikanzi handina kuvaudza kuti tiri kuuya kuno zvikanzi chiendai munogeza munamato uyu musi wechipiri mouya pano kuitira kuti mwana uyu mapepa angu kuBotswana anga achiexpire anga achipera zvikanzi saka mwana uyu hello takateerera zvikanzi mozouya panapa musi wechipiri zveshuwawo takaenda kumba nabamnini vangu aya bamnini kuti ndiite zvataurwa bamnini vakati uchaita raiti mwanangu ndo zvinoita upenyu chipiri chiya takamuka nabamnini vangu vaya bamnini vangu havashandi takamuka ndikatsvaga mari kuno umwe mukadzi shamwari yangu kwaMutare yekuti tikwanise kukwira kudzokera kuchimanimani kuye takakwira tikaenda ikoko sekuru vaya havana kuuya tasvika paya baba vaya vaida kutibatsira vakati hino sekuru zvavasina kuuya mai vangu vanga vazobvuma kuenda ndakazofonera mai vangu handiti mai vangu kuchiSaturday havana kuenda ndakazofonera mai vangu ndikati mama zvamuri kuramba kundibatsira
asi inini ndima amai vangu muri kumbonyatsa kuti zvinhu izvi zviitwe sei asi ngozi maiziva inini ndiri mwana ndanga ndisingazivi ngozi iyi asi inini ndimi muri kutotsanangura ngozi iyi kuti murume uyu aishanda nababa saka zvakafamba zvakadai inini hapana chandinoziva saka sei musi kuuya kunondibatsira kwandiri kurapwa kana mama matedza kuuya musi wechipiri kuti ndinorapwa muripo inini neni ndakutokurambai kuti hamusisiri amai vangu nekuti mandiratidza pachena kuti hamusi amai vangu zvese zvaiitika kumashure uko ndaikuregererai nekuti amai havatengwi asi apa mandiratidza kuti mhiko dzaitwa idzi shuwa amai vangu mabvuma kuti inini ndiurayiwe here nengozi iyi mai vangu vakazoti musi wechipiri uye mai vangu vakazofona kuti muri kupi ndoda kuenda nemi tichibva taenda namai vangu kuchimanimani kuye tasvika sekuru havapo kaa vari kuda kubudisa 250 iri kudiwa nen'anga kuti ndirapwe sekuru havapo n'anga iye ikati inini ndiri kuda mari hapana nemari yekuti inini ndirapwe inini handina mari handishandi ndiri kurwara ndakati kune n'anga iya baba kumba kwangu ndine tv kana foni yangu yandakabata iyi it's worth $200 yamuri kuda ndinokwanisa kukupai zvikanzi ndanzwa tsitsi regedzai ndibatsire mwana uyu akwanise kudzoka kubasa anoshanda anozondipa mari yangu kana asvika akaita sei akashanda ndichibva zvandinotaura izvo ndezve 2 weeks back ndichibva kuzimbabwe ndandiri kuzimbabwe aya ndabatsirwa sekuru havapo hatisi kuziva kuti sekuru vari kupi ndabatsirwa chibva tadzoka nabamnini mangwana acho inini ndamuka ndakwira bhazi rangu bamnini vanditi usatye unochengetwa namwari ndakwira bhazi ndadzoka ndaabotswana ndichingosvika botswana ndakabva ndatanga kurota ndairota murume achiuya achirara neni zuva rechitatu murume uyo akabva auya achirara neni zvikazi sei uri kuita ngosi kuchandinakira nemurume uya achitaura neni inini handina kumupindura murume uya ndabva ndafonera mai vangu ndikati mama pane murume akuita unga anouya ndinotomunzwa ari pamusoro pangu achiti hauchandinakiri ndichibva ndakutotya kana kugara ndega zvikanzi namai vangu aiwa zvinopera paita unga 2 days last week musi wefriday ndazoudzawo imwe shamwari yangu zvikanzi ndimbokuisawo kwandinoshandirwa kuhabanuku ndaenda paya ndasvika kuya baba vayo vabva vanditi iwe rufu rwako ruziva here kuti rwaapadhuze munhu akaurayiwa uyu akuda mumwe ngozi inodaidza imwe ngozi enda unotora banga mabanga aya hanzi anonzi mabakatwa utore banga nehari nembiya nekuti munhu ari kudeketera zvinhu izvi akabata hari saka ndoda kuti tiputse hari yaadini yaainayo asi kuiputsa kwatiri kuita munhu uyu anogona kubva afa saka kana vari sekuru vako kana amai vako kana whoever wako munhu uyu anobva aita sei anobva afa nekuti inini handisati ndambouraya munhu ndinotya zvinhu zvakadai handizvizii muupenyu hwangu ndakakurira muunited methodist nambuya vangu ndakabva ndaudza amai vangu nabamnini vangu ndikati ndo kwandaenda ndo zvataurwa bamnini vangu vakapindura vakati kana zviri zvekuti upone zvichidzoserwa munhu zvinhu zvake munhu achidzoserwa zvinhu zvake aiwa munhu ngafe pane kuti iwewe ufe ndikati alright zvikazi ko amai vako vavaudza here vati ndikati mirai ndiudza amai vangu ndandaudza amai vangu zvikanzi naamai vangu mwanangu hazviite usabvume zvinhu zvakadaro nekuti munhu anotofa ndikati saka mama munokutaura here kuti inini ndinofanirwa kufa munhu uyu aramba achirarama zvikanzi kana ukafa hazvina basa mwari ndiye anotonga ndikati mama zvakamboitwa kupi kuti amai vemunhu vane rudo nemwana wavo ndiri hwani mwana musikana ndega kudai mobva mati ndife munhu uyu apone kana kuri kunzi inini mune chamunoziva madini kutaura zvikanzi handina chandinoziva
kuziva. Asi chandiri kuita chete ndechekuti hatidi kuti munhu iyeye afe nekuti kudare tiri kuenda musi wa17 kune rimwe dare. Saka iwewe hazviiti kuti munhu uyu aite sei munhu uyu afe tisati taenda kudare. Ndikati maziya sei imimi kuti munhu uyu anofa? Zvikanzi aiwaba tinofanira kuti tiende kudare. Ndinuyo ndaudza futi baba vaya ndikati ndo zvataura mai vangu. Zvikanzi mai vako zvese zviri kuitika vanozviziva. Handiti uri kunzwa kuti munhu akatanga kutaura nyaya idzi nekukonfesa nyaya idzi ndamai vako wena waane 40 years. Imusere mai vako vavakambokuudza kuti mwanangu mumusha muna mana sekuru mouri kugara mune ngozi usadanane hako nevarume. Ndikati hapana. Zvikanzi une boyfriend. Ndikati mufunge ndikada kuti ndiite boyfriend kudai zvinoita zvimwe. Pandakada kuti ndiroorwe ndine vana vatatu. Mwana wangu mukuru ana baba vake, tuvana tutu tuna baba vatwo. Ndaizama kuti nditsvage pekugara asi pandakaziva kuti zviri kutonetsa handina kuzomboda futi murume. Zvikanzi nababa vaya mai vako zvese izvi kana ivo vaikuda nerudo vakadii kusokuudza kare kare kuti musha mune chii? Mune ngozi. Mune nekuti ngozi mai vako vaiiziva. Ndivo the first person wekukonfesa. Why vari kukonfesa Mwari waiti. Saka last week iyi musi weMonday yazotuma kuti nditaure nemi. Ndaingoti ndakarara ndongonzwa pano patosvika mota ndototanga kuona face yasekuru vangu. Ndototanga kuona vakurwisana neni. Ndotonzwa manzwa akutotaura kuti tapihwa iwewe. Saka vanhu vati iwewe tiuraye iwewe nekuti vari kuti havana mari yekuti isusu tiziyane. Saka isu taakudawo kuti tiende tizonorwisa takawanda. Ndaakutorwiswa manheru. Kubva kuma9 kusvika manheru handichatorari. Vanhuwo vandinotaurawo navo pafoni pangu paWhatsApp. Ndakutovati ndo zviri kuitika. Kuti nditize pamba paya ndinotya kuti pamba panobiwa. Kwekuenda handisisina. Ndo pandakazotaura imwe shamwari yangu akati pane nhamba dzaSIS MELLY. Nyaya dzako idzi dzaakudawo kuti ubatsirwe sinzi hama dzatokundikana. Ndikati shamwari yangu ndapererwa. Asi mweya wandiinawo ndafunga kuti ndikwire bhazi. Ndosvika kuZimbabwe uko. Ndomeka shuwa kuti vana ava ndavauraya. Dheni inini ndozodini? Ndozotera. Nekuti inini ndikafa ndichisiya vana. Vana ava kubva zvandaane 6 months ndichirwara kudai. Hapana akambopa vana ava kana sauti. Hapana akamboenda akambonoona kana vana ava. Saka ndiani anosara nevana ava. Zvikazi aiwa usadaro. Ndikati shamwari ndati ndikuudze zviri kuitika muupenyu hwangu. Kuti inini ndiurayiwe nezviro izvi nekuti zvinhu zvaakundiuraya izvi. Ko vana. Zvikazi mira utaure naSIS MELLY. Ndopaakanditega kufoni kuWhatsApp kwenyu. Ndopaakabva andisendera nhamba dzenyu. Ndopandakataura nemi. Ndichipedza kutaura nemi pakabva pauya imwe shamwari yangu. Zvikanzi dambudziko rako ndarinzwa. Since SIS MELLY vati vachazokufonera. Mapostori vanogona kumbomisa zvinhu mazuva 2-3. Handei ndinokuendesa ku ndichibva ndaenda kunoereswa nezuro ndakatoswera ndiri ikoko. Ndichisvika ikoko vakangotaura the same thing yezvinhu zviri kuita sei zviri kuitika. Ina handinozombotaurirawo mai vangu kuti ndo kwandaenda. Ndakazongoshama ndakutonzwa bamunini vangu nevanhu vese kuZimbabwe mari yemurume wedhara. Patori neimwewo shamwari yangu ari kuSouth Africa apa vana vangu $70 kuti vatenge chikafu. Saka sinzi muri kuti kuri kudiwa mari yekwasabhuku. Chitorai $10 yekwasabhuku pa 70 iyoyo. Motora 50 mopa munhu uyu atibatsira uyu. Ndanzwa kuti vana vangu vapihwa chibage chavabatsirwawo nevanhu vavapa chibage. Vachagaisa chibage vodya havo vodya sadza vakawana mavheji. Zvikanzi nabamunini vangu ndaakutokubhuloka nekuti uri kutadza kutsvaga mari yekuti tipe munhu mari yake. Ndikati mari handina. Mapepa angu anga achitopera. Saka handina kutokwanisa kuti ndirinyiwe mapepa. Mari handina. Zvikanzi hazvitomboiti kuti hauna mari. Everyone is having their own problems. So if when you consider your problems, ameno kuti uchaita sei ana sekuru vako kana vakatokuuraya, ameno kuti vana vako vachasara vachiita sei kuno. I'm out of your stories. Ndakabva ndangoti pangu papera. Ndofunga kufa kuri nani. Ndo nyaya yacho yawakatakura kurema. Une makore mangani?
Ndane 40 years. Asi ndakangokura ndofunga kutanga ndiri grade 4. I still remember ndiri grade 4 pakashaika sekuru vangu, baba vaamai vangu. Ndio pandakatanga kuzvibvunza kuti ko sekuru vari kufa vachinzi vasiya vataura mazwi ekuti Augustine unazochengeta tatende. Zviri kurevei kuti vati sekuru inini mai vangu vapenyu. Sekuru vakundisiya mumaoko masekuru first born mumba mana mai vangu. Saka ndakazotanga kuona sense yekuti kwai kuri kureva kuti sekuru vaiziva kuti mwana uyu zvandaita hakwanisi kushanda, hakwanisi kuroorwa, haana chano kuita muupenyu hwake. Saka iwewe Augustine unazomuchengeta. Sekuru vangu vaya vekundiramba, vekundirasa, vandirasa kudaro. Naizvozvo havashandi. Munhu wekuti haana kana dhora, kana sipo munotomugudurirawo green bar iya. Haana chaainacho. Inini ndakangoraswa zvekuti hapana nyaya yandiri kutaura iyi, hapana asingaizivi. Ndinobva kuzimunya kwaMutare, kuzimunya kugandai. Nyaya yangu vanoiziva. Ndakasvika pekuraswa pekuti vana vangu vairara panze vachifuga masagi, kusvikira vana vangu vakazotiza vachiendawo kuno umwe mukadzi anonzi Mai Katurudza. Ndokwaakazoenda netwana twangu itwotwo. Mukuru wacho aitakura twumwe anga ari grade 6. Kadoko kacho kanga kaine 6 years. Nyaya yangu yakasvika pekuti kunyangwe Zimbabwe kwaMutare welfare yakatomboenda ichida kunotora vana ava kuti regedzai tiponese hedu vana. Mai vacho zvavakura vanongoenda nenyika hazvina basa, asi tiponese vana. Asi zvese izvozvo nekuti hameno kuti Mwari anonga ino imwe nzira. Zvairamba. Yeah, pakaipa. Right, guys, muri kuzonyanyisora mukadzi uyu akatomboenda paya pari kugumisira, kana ndanyatsoonzwa correct amene takateerera tese inini kutotanga kutoteererawo nyaya inemi. Ari kuti pane pakaenda here pekutanga pakanonzi sekuru pawakati tinouya ne250 andi munhu achida kuti abvise zvinhu zvere. Ameno sekuru vakazoshaika, havana kuzowanika, akanosiya foni anditi akapiwa munamato emadays. Akaenda kwanga achiti kwai kuchikurudza kugodzeko ameno kwaati akaenda futi akanoudzwa futi the same thing akada kubatsirwa. Saka mainini imimi muri kureva kuti problem yenyu kuti muzosvika pano padialysis nyaya yako inosatsitse, and the way yawanarita nayoka chero anga achifunga kuti idhauti kana kuti kudika, hapana, inini handichina dhauti. Ndanyatsoda kutonzwa kuti nyaya yakamira sei, but the way yawaexplaina nekunarita nayoka haisi nyaya yekucreata kana yekunyeba, because nemazita nenzvimbo wanga uchiti nemo handitika. Saka iwo uchisvika pasimeli munhu akati unobatsirwa neiwe. Inini ndatoudza mukadzi andakatoudza kuti shamwari inini ndapererwa, asi ndafunga kuti ndikakwereta mari yangu kuBotswana kuno ndoenda kuZimbabwe ndakunouraya vana, nekuti option chaiyo andini vana avo that means vakangofana vari kutambura, vari kufa nenzara. Handingakurudziri kuti uuraye vana newe, asi ndingatokurudzira kuti titsvagewo pfungwa network. Dzokorodza futi wati chii? SIS MELLY kuti tinzwewo kuti ivo advice. Hanzi akangonditi sinzi nyaya yako uri kutoti shamwari dzako dzakundikana. Ngatimbopawo nyaya iyi kuna SIS MELLY vanonzwawo nyaya dzakawanda dzakatokura kudarika dzimwewo idzi. Tinzwewo ivo kuti advice yavangapawo ndeye kuti iwewe unobva wapererwa kusvika pekuti waakutonouraya nevana. Ko vana baba vevana ava vari kuti kudini? Ndakaedza kufona ndikati kuna tete ndokumbirawo kuti mutaure nababa pate kuti ndiite, ndatopererwawo nevana nemakwanisi kutora vana. Ndakaedza kuenda kuna baba vemukuru wacho uyu, baba Chloe, ndakaedza kuvatiwo ndokumbirawo nekuti anotoshanda, ndokumbirawo mbondibatsirawo. Akabva haachatodairi, akangoona nhanga dzangu haachatodairi. Unoona problem yawakaita
problem wakaita ndeyekuti pekutanga tanga iwo unodzwa zvinhu neng'anga nemuprofita iwo wakunofunda kuti kwai ndaudzwa kuti kwai kuchafa munhu ndikazodai iwo waivaudzirei saka iwo uda kufa iwe rega munhu akabata zvinhu zvake inineka nekuti vanhu vari kuti kana zvinhu izvi zvikasagadziriswa iwewe ndo option nekuti ivo vari kutobata hari yavo vachitaura kuti iwewe ndiwe chete munhu unogona kumboti usevhe mhuri yese pari zvino. Saka iwewe kana uriwe sevha wemhuri yese pari zvino, iwewe ukafa ivo havana chavanogona kukuvhikira. Hakuna zvakadaro kola ngozi haimboti kwai ndine favorite. Uri kuwa nokuti chero iwe ukafa nhasi kana ngozi iyi isina kuripiwa iri kungonobata the next. Ndo chinonzi ngozi ichocho. United Methodist. Ini ndakakurira muUnited Methodist. Saka zvengozi zvachoka zvaitondinetsa kuti ngozi izonzi yakunetsa. Chii chinonga chanyatsa kunetsa? Ndaimbonzwawo dzichitaurwawo paredhiyo. Asi ndaifungidzira kuti pamwe mafirimu kana kuti inyaya dzekungoitisa mari paTV. Asi zvaakuitika kwandiri manje. Ndo pandaakuona kuti aiwa dziya hadzisi nyaya dzepaTV dziya. Inyaya dziri kutoitika riu. Nekuti zvaakuitikawo kwandiri. Ndikusegeza wangu necomment section kwai SIS MELLY maita kunge makapfeka ma-earring pamaziso asi umwe akati filter yakaisa handakana filter yandakatomboisa ini ndabvisa ndiona ndabvisa isi filter ichi izvi zvinoiswa pamaziso izvi zvekuti tinogona kungodzosera dai icho achidzosera ndikona handina kana filter kana filter ndaisa hapana nangobaya zvimwe hamene zvinhu zvangu zvandongoiswa nashakirawo mumaziso mundusha kuti zviko izvizvi. Amen. Right. But chitera unzo kanda kuti ndikudze usanyebegwa nevanhu kumba kwenyaya. Vachiti kwanzi kana iwe kwai ngozi inochadza favorite. Ine munhu yakasarudza saka ngozi yakasarudza iwewe kana yasarudza iwewe ngozi. Iwo kafa zvengozi chira inenge yaparara. Mushonga wengozi kuri pamainini. Handi muri kuzvinzwa. Chero ukanzi nasi wafa iwewe. Ukanzi wafa nasi. Ngozi iri kungoenda pane umwe munhu. Ichapedza rudzi. Ndiso chinochinzanzi ngozi inotopedza rudzi. Kana yada inopedza rudzi kana yatoda. Ngozi ishi. Saka zvokuti anzi wafa usozodai so hakuna zvinhu zvakadaro. Andiona. Chavepo right now apa ndechekuti iwewe wakufunga nyaya yekuti unoti ukafamba wodzwa feedback wodzosera feedback kune vanhu vekumusha kwenyu that one you have to stop. Ukuna kwako wakaita munin'ina wangu zviri kutaridza kuti iwe you are on your own. Andikuona. Zviri kutaridza kuti iwe you are on your own. Hauna munhu anomira newe mai vako chavo irubbish. Yamai nonsense kana chawataura chiri chokwadi havana chekuita newe vari kufunga kuti ivo vari kuzvivhara nekuti iwo kafa ngozi chero kafa iwe nhasi iri kutongodzokera itongoenda pane umwe haiperi nekuti yazofa yautakakura iwewe ngozi inogona kutovharisa dhoo iri kurivharisa kuti vanhu vese kupera vachitedzana kuti gore vanhu vachifa andiri kunzwa vanhu vachifa so nyaya yavepo iwewe ndeyekudai so wakunotsvaga paunoenda kumuprofita wonotora zvinhu izvi zvodzokera back to sender. Iwe uri mwana bika unoziva kusvikira muri vambonoshungurudzikawo kuvana vavo kudzimba ikoko ndokuti vamutse musoro. Right now hapana ari kumutsa musoro because vako vanozviziva. Mai vako vari kuzanyaya iyi vangadi vachimutsa musoro havasi kumutsa musoro havana basa newe vari kutongochero kafa ndikoko vari kumira nehanzvadzi dzavo. Andiona. Saka ngozi iyi yonza ukaidzinga chireka nobata mai vako ngavafe. Kana vane chavanoziva chireka nobata sekuru vako ava ngavafe. Nokuti akakosha kunzi ararame afa hatisina kuroora. Hold on, network yanga yatiza. Watine zuro wapedza kutaura neni vakadii? Ndati inini chakazotoita kuti shamwari yangu uyu azondipa nhamba dzenyu. Mai vangu inini kunyangwe pandaida kuroorwa. Mai vangu vaitotaura kuti kuna sekuru ngatisamurodza. Saka inini mai vangu ndine chokwadi chokuti mai vangu vanoziva zvinhu zvese zviri kuitika izvi vanozviita sei vanozviziva. Asi mai vangu vari kungotiwo kana akafawo hazvina basa nekuti inini ndisingashandi ndofunga kubva 6 months dzese idzi. Right. Mai vako havana vane vamwe vana here? Mai vangu havana musi wavakamboenda kunoona vana vavo. Vana vangu vanochengetwa noumwe mukadzi akatondibatsirawo kusara navo. Asi mai vangu havana kana samai havana kana kumbosvika ipapo kuti sinzi ndine imwe hanzvadzi yangu ari kuUK. Mai vangu vanotumirwa mari nehanzvadzi yangu. Havana kana sauti yavakambotora kunopa vana ava. Saka mai vangu zvekuti nditi mai vangu vari
mwanangu iwewe usafambe usaende kuma postori. Mai vangu vananga vasingatodi kuti ndizive zviri kuitika. Ndosaka vachiti iwewe gara mumba Mwari achakurwira uri mumba. Kola mna zviri kuitika ndezvekudai so. Hello. Hello. Mai vako vanotoziva nyaya iyi, mai vako vanotori munhu anotobata bata. Vanoziva nyaya idzi. Andika ende ina ndifunga kuti iwewe ingozi iri kubuda pamuri. Nokuti uri mwana wemukwasha iwewe. Ngozi haitombofi hakuna ngozi hakuna rudzi nevanhu vakauraya. Saka ngozi ino yakwauri sei? Vane mhepo imweya wemhepo imhepo dzavari kusimudza vachisa pauri. Handikuona vari kusimudza mhepo haisi ngozi. But kana hanzi zvakaitwa nababa vavo hanzi zvakaitwa nababa vavo vakaita amai vangu ndo vaitsanangurira bamunini vangu. Hanzi it's a sort of kuti ivo vaiswa kunzi atete amukadzi wengozi wechipambo ichi. Saka chipambo ichi chakacreata family yacho kutaura kuti inini ndabarwa ndaamwana wechipambo. Ndichibva ndabarawo mwana wangu vana vandinavavo vana vechipambo ichocho. Vana vakanoroorwa baba vavo kuti maitiro avakaita mishonga yavo ndeyekuti chipambo ichi chakacreata family yacho. Saka it's a sort kuti vanhu vechipambo. Saka haisi saka mira kola saka tikubvumirira kuti haisi ngozi ka chikwambo mweya wechikwambo haisi ngozi. Ehe ndizvo ka mweya wechipambo. Mweya wechipambo haisi ngozi. Nokuti ngozi rakaitwa namai vangu. Nokuti ngozi haibate munhu asina haindi kumunhu asina rudzi kwaisina kuurayiwa. Inokubata yakamira sani usina rudzi. Inonzi saka chipambo ichi manje anditanase kuri inini ndaigara. Hold on. Rindai you are wrong. You are wrong. Iyi haisi manifestation yengozi. Deyanga iri manifestation yengozi inobuda kana pandiri kana pauri kana yada kutsvaga kwete zvekuuraya kwete zvekushungurudza. Handi inenge idangoti itsvage mutorwa wekuti anosvitsa shoko rekuzisa kuti mufamily menyu mune mweya urimo kwatakaurayiwa. Uyu mwana uyu antika mwana wemumba wemufamily wemumu antikona uruza tatotanzi ngafe akapiwa kuchikwambo. Andimona akapiwa kuchikwambo saka zvisi zvengozi izvi. Chikwambo mira ndipinde mustandi. Muno mota vakupisa. Ndikaiti chinopinda munikikiri. Tinopinda putise phone pachaja mustadium. Bata wakadaro. Muno makupisa muno. Wane kutsva. Haiwa kana. Iyi haisi nikirikiri. Haisi ngozi. Chikwambo mweya wechikwambo wakapiwa nikikiri. Wakapiwa mwana uyu akapiwa mweya wechikwambo. Haisi ngozi. Akapiwa chikwambo chakapiwa munhu chikanzi omukadzi. Hanimona chakapiwa mukadzi. Chakapiwa mukadzi. Chikwambo chakapiwa mai vangu. Chichibva chacreata family. Kurakutaura kuti inini nevana vangu taavana vechikwambo chiya. Mwana wangu akanobarawo anobarira chipi chikwambo chiya. Saka mai vangu ndo vari kutsanangura kuti vakatsanangurira bamunini vangu vachitonga vari kumanifesta. Kwete kuti vaitsanangura vachiziva zvavari kutsanangura noti vapedza kutsanangura sekuru vakabva vazoti atete mungatsanangurira munjoma zvinhu zvakadai. Zvinoita here kuti mutsanangurire munjoma zvinhu zvakadai. Mai vangu vakabva vangopusa kuti zii zvezvo zvekutadza kuziva kuti vatsananguriswa nei. Right. Saka unoona zvikuitika ndezvekuti vanga vatotsanangurira nemaodhiyo aripo. Akaitwa mukadzi wechikwambo guys kuita kuti ivo vazvisevhe. Handi mai since asingadi mwana wavo chikwambo ichi chichida mukadzi handika neropa vakabva vati uyu ndiye watikupa semukadzi wako tichatsvaga unanyatsa kutsanangurira muhwise zvinhu izvi. Ishona iyi guys iyashona manje. Chikwambo chikanzi chaitika mufamily handiti vemufamily kana vachida chikasvika pakuti chakomba chikwambo ichi chinenge chakuda mukadzi chinenge chakuda upfumi chinenge chakuda ropa. Ndipo pamunoona pamwe kuchinzi mufamily vanhu vari kufa kune anogona kutora zvakaitwa mwana uyu konzi ndosaka asingaroorwi. Handimoona achiona chinhu chechikwira naye vakatonoreverera vakati hari yai kutogonzo vakabata vakati uyu ningi uyu ndiye watakupa kuti ave mukadzi wako kuchikwambo chiya. Kubva nhasi paunoda mukadzi ndiye mukadzi wako ushu. Kana wafunga kuti unoda ropa ushu
ndopa unomwa ropa apa vachireverera kumwana uyu andimaona vachireverera kumwana uyu ndosaka mwana uyu zviri kumunetsa mukadzi uyu ndosaka zviri kumunetsa zvimuteerera kudai mai vanotoziva haisi ngozi mweya wechikwambo dei yanga iri ngozi guys ngozi haina izvozvo because ngozi inogona kutosiya uyu ikati tekiteki nekuna namai ikoko andimaona but mweya wechikwambo saka iwe zvaakuda kuitika ka munin'ina wangu iwewo chavepo panapa haminoti ungadese nekuti uri munhu ari kurwara zvaida kuti usimuke utsvage kokuti unoenda handika ngozi unoita zvaunoitawo iye ndochino kanzi ngakufe ani unongoti ngaafe handiwaona as long as usiri iwe nevana vako kukwana mai vako afa asara handiwaona ngozi ndodawo kuti chikwambo ichi muchibvise kwandiri isai pana mai vangu nokuti yageme yekurasirana kai yageme yekurasirana iyi saka zvoumaitomesa pasaidi because iwe ukapusa ndiwo uri kuwira pasi saka oenda kutsvaga vanokubatsira kwaunenge kwauri kunzi wakaenda uko kunonzi kupi hamene kubhosora kwaunobatsirwa uko itoinda ikoko kana chitori kuita mari kushamwa dzekuti kurudiwa mari kuti ndauya bvisai pandiri morevererawo nepikichera mako musina kuti uyu ndiwo watakukupa ina handichadi takudzosera apa uyu kuna mai vako chinda ikoko ndiye wave mukadzi wako tione tone zvigamuchirere mai vako ndozvangovepo munhu inini ndo zvandanga ndatokwa ndanga ndaenda ndo zvavakatotaura kuti chikwambo matsanangurira muri kuitai ndo akangoitwa iwayo kunzi ichi chikwambo saka chikwambo ichi namai vako vanotochiziva saka mai vako iwo zvavanotoziva vari kutoziva kuti wa ukaenda kuchechi kana kunobatsirwa kana papi pawaenda chikwambo chakuda ropa saka ndiye ari patarget kune vakuru ndiye ari patarget inini taurako saka nyaya iripo guys ndekuti uyu mwana wekafanira adzokere aise back to send zvidzokere ife chingasati back to send nokuti chikwambo ichi kai chikuda mukadzi hangaisi kuna sekuru hanimaona hangaisi kuna sekuru asi anogona kusapa vana vasekuru hanimaona saka iwe wachichuza mai vako vana vasekuru havana mhosva vakangofanana newe mai vako avo chiisawo sacrifice mai vako sacrifice your mother kola nokuti iva roda kusacrifice yokuti ufe saka iwewe sekuru havakatoti patakaenda kuchimani uko vakazobvunzwa kunzi nei sekuru musina kuuya musi wechipiri zvikanzi chakandituma kuti ndisauye kuti tibvise chikwambo ichi pamuzukuru wangu ndechekuti ndabvisa chikwambo pamuzukuru wangu chaienda kunani nekuti handiti chikwambo ichi chiri kuda munhu saka tikabvisa apa kuti uyu apone uyu tinochiisa kupi zvikanzi aiwa sekuru zvikanzi namambo aiwa sekuru uyu mutorwa uyu isai pavana venyu mumusha machishiri machishiri mune vana isai pane vana vekwachishiri chishiri zvinhu ngazvike kwauri ngazvinde kune vana vachishiri uko mambo akatara chokwadi ngazvinde kune vana vachishiri ndokwazvoenda ini ndinobhoekana nemunhu ini ndobhoekana kachishiri uyu akabva afungisa akabva aenda kwamambo achibva anofungisa vanhu vese vemusha machishiri including namai vangu kuti varume uyai tibatsirane kuti tikabvisa chikwambo pamuzukuru chikwambo ichi towirirana kuti toisa papi kwachishiri chikwambo ngachiende kwachishiri kana kwamayako aite kuna mayako chikwambo ichi dare riri kupindwa musi wa17 mwedzi uno saka mai vangu manje usamboenda kana kuchechi kana pamuprofita kana papi nekuti tiri kuenda kudare musi wa17 tinowirirana kuti chikwambo ichi toisa panani aiwa usahwe chinogona kubvisa chisa pavana vako handiona saka iwe zvokuti usaenda kuti iwe itoitanga kutofamba izvozvo tanga kutofamba usavaudze kuti ndakutofamba handi vakati usaenda kumaprofita usaenda kun'anga chimirira dare pamukokana unoziva semusi wedare pamwe unenge watofa problem yacho yosolved saka iwewe mangwana chaiye uchimuka munanga kumaprofita dzokera kwahavane dzokera kwahavane uko unosvikodzova kuti ndadzoka isai kwachishiri kana kwamai vangu isai murume uyu pana mai vangu mai vako vati vachikwirwa stereki nechikwambo chavo chichoicho ngavakwirwe stereki nechikwambo icho mai vako nokuti iwe hausi munhu eronzi kwai vatane china uchiswa china mudumbu mazai echinhi anosemesa mudumbu mako iwe vachitiza chisa pauri saka ngachidzokere kuna mai vako kana kuti kwachishiri zvodzokera ikoko iwe usahwe mangwana sechaiye kona usatombomira uri kutononoka mangwana simuka udzokere kwahavane
ini ndobhoikana necomment section kana munhu achiya kuzonyora mucomment section panapa kuti kwanzi torai nyaya yemuindise kudrumas media vanobudisa nyaya dzakadai saka vanobatsira everyday kudrumas media uko vanomaketa n'anga hatisati vanhu vanongodzoka vachichema vamwe vachitozoya pana vabvako pasina munhu abatsigwa. Drumas media iri kutsvaga mari guys pasocial media nyaya vanobudisa sevabutsira atinoita isusu we are more concerned neresult solution antika kwete zvokuti kwaikudi kudrumas anongomaketa n'anga anongotaura zveng'anga kuti tina sekuru ningi tine profita ningi tina sekuru ningi antika asi taona here maresults ana sekuru ava taona here musoro wemaziso ana sekuru ava hatisati taona maresults ana sekuru ava azvezvo vanhu vanonge vachingosora vachingomaketwa everyday saka tinege tichihandle our own stories here. Drum media inohandla stories adzo ikoko ichitohandlawo dzedu panapa handimaona saka ini ndiri kuti zvinhu izvi ngazvinde kwatishiri kana kuna mai vako zvikuru sei pana mai vako saka kwahavani uko vari kuti kudii kune maprofita akamunyatsokusimba here kwahavani uko inini ndabava kuti ndizotovazivawo vekuhabana ndandisingachatofemi ndisingachatofambi ndiri pano saka pakabva paitawo imwe shamwari yangu akadarikawo nepano ndopaakangondibata akandisika mumota achibva aenda nenini ikoko saka achisvika ikoko akabva audzwa nababava zvikanzi nababava munhu uyu paita mhepo yasaidzirwa saka paita mudzimu wake wamira kuti urambe naye nekuti ari kuda kunzi afe saka mudzimu wake uri kuramba naye saka imini kana muchida kubatsira munhu pari zvino chitombomuendesai kuzimbabwe saka vanhu vaya vakati vachibva neni kuhabani ikoko handinapuhwa kana chendakapiwa vakangonondibhadharira bhasi ndokuenda kwandakaita kupi kuzimbabwe ndichisvika kuzimbabwe ndichingotarisana nana mai vangu nasekuru vangu tisitangata nyaya dzese idzi saka kuziva kwataita nyaya idzi dzese ndopatiri kuti titsvage muprofita anogona kuzvibvisa takuda kuti tidaro ndinomuka mangwana acho ndisingatofambi ndisikadini ndakangorara pamubhedhi ndikada kuti ndidai ndinongomuka mangwana acho ndisingagoni pamakataura neni nezuro paya nezuro nandisingatogoni kana kudini munhu akazouya akatonditorao ndopandakazoendawo kuchechi kwaakandiendesa kumapostori kumapostori koko zvakafamba sei kwakaenda kumapostori mazuva matatu kuti zvakafamba sei vakasvika vakatondiudza kuti vakasvika vakanditi mumushama wakarerwa mune munhu ari kurarama nenyama yemunhu right saka mapostori akati kwai tinokwanisa kuti tisita kutsvaga solution kona takutsvaga solution zvokuti vakanyine varoi mai vako kuroi tazviwa takutsvaga solution right now kuti solution tingaita sei mapostori akaenda nezuro anozada anoziva zvaanoita here chechi tinogonombokubatsira asi inini mwoyo wangu uri kunzwa kuda kuenda kuna baba vekuti nditenge bakatwa nejira tsvuku nembiyi yavo nekuti vakataura kuti munhu anodekekera uyu achitaura kuti iwe chikwambo enda kuna nhingi ane hari saka isusu tikano hari akangonosvika achibva afa akabata hari yake saka hazvina basa kuti ndaamai vako kana ndise saka inini kupererwa kwenandaita ndekwekuti kozvikanouraya ndinoita sei ndinozonzi ndauraya nekuti inini mai vangu vakanyatsa kundiudza kuti iwewe ukaenda kana kune vanhu venguo tsvuku vanhu ivavo vanouraya saka panotofa munhu dheti ra17 iri risati rasvika kwaiwe zvedheti zvine inewe naiwe kola iwe zvedheti zvine chii zvine chokuita newe zvine inewe zvedheti rawo rekwamambo iri nhasi ndopoona kumirizika mira kola imbomira nhasi ndopoona kumirizika after 40 years kubva kwose kumashure kwawaitambura uko vaidi kukumisa dheti kuisa dheti nhasi dheti rakuuya because wamuka wakupona chimboenda kwana havani uko chinotsvaka nganga mapostori anokubatsira vakutanga kuti hanzi kwai ngatimbomirira idheti iwe kola hamene hako ukamirira zvedheti hamene hako uchafa dhetisina kukwana iwe ndezvo zvaitogona sumuka udzokere kuzimbabwe nebakati ero mapakati haadhuri 40 rand poti pula unotenga bakati kwaro kohombe handiona mbiya hadzidhuri kumapostori wotenga mbiya yako uinde nazvo vanoputsa kwazvaputsikira ikoko ndikoko handiona baba vanhu vakati mani ichokwadi baba vakatoti ndinokubatsira kana zvaita ndopa uchazondibhadhara saka chidzokera kamangwana chaikona kwira ikamuinde kuzimbabwe saka vakamirira zvaita
mwanangu vakati mwanangu unozondibhadhara kana mhiko dzandoda kuisa dzaita ndoda kuti upone saka wakamirirei uchikutanga kukwira mangwana bhazi chako chako muna Zebhuroni mangwana udzokere kuZimbabwe kuna baba vebakati kwavo wamirirei naikona ndandichingotya kutobatwa ndofunga mweya iwoyo ndo unongo wakatondibata kuti ndimire kola mangwana kuseni pindai muna Zebhuroni kune mabhazi anonzana Zebhuroni nekuBotswana vari kuno kubaba vacho vari kuHabani kunoita chimuka mangwana chienda kuHabani mangwana chimuka mangwana uende kuHabani kuseni vari kuBotswana tofunga vari kuZimbabwe vari kuHabani muka mangwana makuseni uinde kwababa mangwana naiwe unotifonera uri kwababa newe inde kwababa mangwana makuseni undifonera una baba ndida kusara nawo baba ndida kusara nawo chivasimbisa ini kuti tisitiri kumbira nemwana please achikumbira kuti hari ngaiputsikire choko yaputsikira zvikuru sei kwamai ngaiputsikire nokuti vana mai varoyi guys ngavafe mhani kune namai varoyi vanobatira vana ngavafe zvakangofanana nokuti kana uchida kuti mwana wavo afe wavakazvara guys mwana wavakazvara vachida kuti afe handimaona ivo kuti vararame ivo ndo vachembera munhu ane 40 years vimbai vakani makore mangani 60 70 vane makore mangani vakararama 63 years dzakawandisa iwe mboraramawo zvimwe 20 kusvika ku60 saka ivo ngavachitungamira ngavainde kunojoina maancestors avo nokuti vakatorarama makore vanodekako ende havana rudo kwambokutidza samai havana kumbovhumbatira nhiyo yavo samai mai vanovhumbatira nhiyo yavo inokanasa vana vako ukanokanda kwawakanokanda vana asi varipo kana kudongorera vazukuru kuti vazukuru vari sei iwe mangwana kola makuseni please can you wake up makuseni udzokere kwaHabani uko uchisvika kwaHabani kwakuya kola foni yangu inenge iri open ndifonerewo ndokumbira kuti baba ava tinyatsokuvakumbira tinyatsonzwa kuti zviri kufamba sei ngavaite back to sender mangwana chaichai isise madhayari takatomira newe we are going to stand with you kuti baba ngarindi chiri kwarainda ngarindi ndinototi ndikapedza panapa ndovafonera mangwana ndomuka ndoenda ikoko hazvigonere kuti ndifona bai ndivafonere kuti mangwana mwana uri kuuya zvinoita ndinogona kukutumidzirai nhamba yacho paWhatsApp senda nhamba paWhatsApp papa tivafonere kuti mwana umuza mwana wenyaya handiti chikwambo yanesa tikukumbirisawo please tokumbirisawo zvakare ende ndipe nhamba nditaure navo vakagona kubvisa chikwambo ichi kaichi chikanodonedza munhu kumusha kwenyani pakudonha chikabva paurika ukataka kutohwa kutokuvata zvakanaka wasimba wakudaika vanoita makastoma asingaiti vanoita makastoma ekuti kana naivo vanoti denga rangu razaruka kana vachigona nokuti chatumira vanhu kwachinda kunorapiwa kuHabani uko saka tipe nhamba tivafonere nai guys atika isati tiri kutsvagawo munhu wedu panapa tishanda nevanhu panapa tanesa nekudhigwa mari kushoko saka takudawo munhu anoshanda nevanhu pano padhari anoshanda nesu padharis anoziva zvaanoita vakatumira chinhu chavo chikanobaya uko zvikasunungura mukadzi uyu baba vanotadza kana kufema nemari vanotadza kana kufema nemari ndinokupa nhamba nekuti baba ava nhamba dzavo nditori nadzo zvinhu zvavakanditi nditenge zvachoka shamwari yangu anga akatoti mari anondipa nokuti vakangonditi nditenge hari nejira tsvuku nebakatwa anzi nei neshekisheki chibero chechiye chishekisheki ndobva vakati nditenge muprofita here akatiuye neshekisheki azondibhadhara kana zvinhu zvangu zvaita muprofita here akatiuye neshekisheki asi muprofita indivatori baba vanoita zvechivanhu vanoita zvechivanhu vanonga vanopinda nguo tsvuku nekuti vanga vaine majira magemenzi matsvuku right saka iwewo tatoita dhiri ndo patasvika panapa iwewo chiri kuitika kaolaka isi tichakutokupusha nokuti iwewo isimuzana mai vako vari kuita zvavari kuita kuti iwe usamutse musoro paunoda kuinda unoneta paunoda kuinda kunofambira unotanga kuvapa feedback uchiodza kuti ndakuda kudai vakatokushandira namai vako saka isusu tiri kuda kuburitsa mubhodhoro mawakaiswa kuti buda mubhodhoro mangwana kuseni kwaHabani ende ini ndichatokunetsa ndoda kuti mangwana ndizoti ndasvika SIS MELLY paHabani uite video call uri paHabani ndione kuti chokwadi wasvika paHabani pan'anga pawasvika ndotaura nababa vaya kuti sekuru isati kuziva hakuti zivi isu tisi tinoshanda nekusocial media uko basirai mwana uyu zvinhu banga ngariinde kwanofanwa kuti riinde zvisunungure mwana uyu achibva panoda kunzwa kuti asununguka apora sekuru mukagona izvozvoka tichakutendai muone kuti vane kuitira basa iwe usazofonera mai vako haikona tichipedza panapa nasobva wafonera mai vako nokuti varoyi vanozviziva zvatiri kutaura izvi kudai vanhu atozviziva kuti watsvaga rubatsiro samwe
vana mai vako vanotozviziva izvozvi. Uchiona chokufondera nhasi kuti imbomira uchaona vanozviziva varoi. Saka iwewe usafondera mai vako usafondera chikungo mukava kuseni wakananga kwahavani wonditira video call uri kwahavani asi namba unenge watondipa dzasisekuru havani nhasi ndoda kutotaura navo nhasi chaichai kuti ndivaudzoti uri kusvika mangwana kuti paunenge wasvika ndikazava kungati auya here musikana vanoti musikana auya ndinotokupa izvezvi ndinongoti ndikatlowi ndotokutumirai pawhatsapp utumire ende toda kutogara toti rest in peace mama kuzimbabwe uko rest in peace sekuru kwamashiri ikokoko rest in peace nokuti wamaida kuuraya anditika haafi kuchafaiva murai munhu asina mhosva tochakaziva kuuraya mhosva dzana mai kuda kuisa pamuzukuru pamwana kutowirirana asi mai ava ndo mhuri wekupedzisira kutowirirana nezvo dzava kuti ngazvinde pamwana wayo nokuti handabasa naye hatiti izvozvo kola we help you toda kunzwa tisekuru vanoti vanode kubatsira saka iwewe banga jira tsvuku sheki handi sheki irikoka botswana iriko sheki yako banga shamwari yako iri kure here agara akakupa ka 50 pula kanokwana kunoteka kamucheka katsvuku otenga kabakatwa sheki asi 3 pula 5 pula wotenga ndozvega zvikudiwaka mangwana makuseni mukirako nange kwahavane mukirako utotipa toipa saka usakangana unipa nhamba ende usambofunga mweya usina kunaka ende chitomira kupa anyone feedback don't give any hama iko zvanhasi achafona wese ari hama usabate foni dzavo hama dzako idzi nokuti vanenge vachitoziva zvikuitika usabate kana foni siya zvakadaro rega vafoni kusvikira mweya wamira usabate foni tozobata foni tabva kwasekuru mangwana foni dzavo unozobata tabva kwahavani mangwana ndopauchabata foni kwasekuru havani handiti saka shamwari yako chikuti autokupa mari ndanotenga zvinhu izvozvi kana chakavhura go and look for those things today handika shamwari yako kanaikanisa nenyaya yemari utifonere unaye titaure naye kuti shamwari tichakupa mari yako itakutibatsire musikana fast mukadzi uya ende kunobatsirwa pasine varoi tashungurudzwa nevaroi zvakwana mani wondisendera nhamba no problem alright iri bo alright tinenge takamira newe ndowari bvisa mweya wekuzviraya kuna munhu anofa ivo ndo vachafa iwo haufi toda totomborogwawo toda totomboshandirawo alright sure alright iri bo hey guys vanhu vanenge vakaremegwa guys handi muri kuona munyaya yetogwa nemukadzi uyu apa vanhu vanenge vakaremegwa guys vanhu vachifamba ndopaunotosa maproblems ako iwe mwenyatso kutoona kuti ako maproblems ka atori nani pane maproblems ari kusanganikwa nawo nevamwe vanhu muri kunzwa zvitogwa nemukadzi uyu upenyu hwake kubva arondedzera in short but kubva achikura mamunzwa kuti ndaingori bhora revanhu ndaigamidzwa kana ndikaendawo kundonzidzokerawo kundodai izvozvi nanhasi vana vake chavaagari navo haana vana vake vanochinyira munhu asi mai vake vapenyu isu tiri kuchema kuti muri kuchema kuti vana toisepiko toda kudai hapana kukuisa vana nokuti hapana mai umwe mai vapenyu uri panongozvina zvakafanana umwe mai vapenyu vari kutoti mwana wangu ngaafe handimaona havatozivi kuti kune vasukuru variko vekuti vanoda kunodongorera vasukuru handimaona anza iriko ariko mashekisheki fadzai ariko kubotswana mashekisheki saka ichirega ndipowe hamba dzekwahavani handika kana tapowa nhamba dzekwahavani uko indofonera vahavani ava delizopa pane whatsapp kana ndisina namba yava ndisina kuwana handina mari kufana kubotsana direct ndichakumbira one of the diaries ofona direct kuna havahavani handitika and then onisa pawhatsapp inishitara navo pawhatsapp ivari padirect call handimaona titaure navahavani ava kuti ndozviripo vabatsire mwana uyu tikaona vabatsira zvaita tochitumirawo vese vaiva vamwe vane zvikwambowo zviri kuvanetsa pana pagaisi pana vanhu vakaona vanovatiwa nezvikwambo handimaona pane vanhu vanovatiwa nezvikwambo vakawanda asi kokuzvibvisa hakusati kwawanikwa munhu anogona kubvisa zvikwambo izvi handimaona tanetsa vanhu vatongoya pani kuti ndikuvata nechinhu ndikuvata tonoziva kuti chikwambo asi kuti solution yekuti chinobva sei vanhu vazama takapanana maresipi pane kukauya vamwe vakati tinonamatira vamwe vakadi vanhu vanongovatiwa nezvikwambo izvi nanhasi handimaona saka todazama tite sei todazama tiwanewo kana munhu baba vakasvigona sekurava indani musa zvandoita handikupi nhamba tombotanga kwainda vanhu munhu 1 nemusikana uyu saka kana pane 1 ari kubotswana anoda kuenda techida testimony first techida testimony yako ukayapano toyatsana dambudziko rako tozowana testimony kuti chipa vanhu nhamba otherwise hatipi vanhu nhamba pasina testimony hatiti izvozvo hatipi vanhu nhamba pasina testimony kuti nyatsokuona zati munhu anoziva zvaari kuita ende plus tichinzwa maprize avo from the way handizivi tichataura navo tivanzwe from the way yataugwa apa vanenge vasingadhuri vayava
Hanimona izvona ndinotika usvika vanhu voti kwai 500 pula atidi vanhu vakadaro toda vanhu kuti ndinokushandira kana zvaita wozoya wotenda ndo vanhu vatiri kutsvaka hanimona saka guys motiregera moziziva kuti abadza venyu vanoitsikana nechi right kana aripo anoti mucomment section inini kwangu ini ndinorapa kana timai vangu vanorapa kana sekuru vangu chitopota uchizvitemba hanimona uchizvitemba iwewe free of charge unouya otipa totsvaga munhu ane matambudziko omboshandigwa free toona zvichokwadi dambudziko rasovhika tozotumira vamwe asi techiti people they will pay after chi vanozobhadhara wapedza kudi vashandigwa zvinhu zvavo zvadini zvaita anditika nokuti hatidi kuvharira vanhu vanotenda chitendero chavo panze panapa tine makristu tisu tozoita vanhu vechivanhu vanoda zvechivanhu toita vanhu vanofara zvechiprofita saka hativharire umwe munze nokuti isu tiri makristu tatobva kuchechi nhasi toti kwanza hatitauri hatiti zveng'anga hatitauri zvaprofita ichoisi yake munhu vanoda kuenda vanoenda handika vechechi havanetseki nokuti vanoziva kuna mwari wavo vanongonanga kuna mwari wavo voenda kunoshandisa mabvavo mudzimba dzavo asi vechivanhu ava vanonetsekana nevechiprofita nokuti kuzere matsotsi kudzoko kwokunanga havazivi saka tikaona tokotiwo apa imboendai apa toona voindawo kana vakabatsirikana vabatsirikana ndo zvavanobhirivha mazviri vandika vechiprofitawo the same animaona saka maprofita murimo mucompensation munozviti muri maprofita zvitopota munoti munogona uyai tikutotsvagawo vekushanda navo pano padiaris asi tinoda munhu wekuti haubhadharisi you solve the problems first and payment later ndo kana uri pono zviti ndozvitemba you are free to come here and we talk to you semadiaris and we vet you tinovheta panapa we vet you tovheta totawirirana here kuti toshandisa ava tombopa mukanava tombotumira munhu 1 2 vomboindako 2 vombobatsigwa takamira upi waiting zvedu patiently kana zvaita toti vamwe 2 chimboindai hanimona tikaona tise zviri kuita hau unogonazve toti pogo vanoda kuinda vayachiindai hanimona tobvapo tosvika pakuti izvozvi guys tikutaura nezvaro hativharire munhu panze yakanoti simeli wangu achikurudzira ngangati ini ndiri kungo I accommodate munhu wese I am accommodating munhu wese pano vechechi varipo veng'anga varipo vemaprofita varipo munhu nemunhu ndiye anenge achiziva nhamo yake kuti kwandakabva zvakafanira kuti zvatakataura nzoti choudza munhu kuti ngozi inda kuchechi vediwe kutsvaga kuurayisa vanhu kako kune kutsvaga kuti vanhu vanofa kufa chekuti fi kuti ngozi inda kushonga wengozi kuripa tichida tisingadi mombe dzodotinwa dzotoinda kana dziri mbudzi dzototinwa kana ari munhu andotinwa achiindiswa kwaanobva kuti aindiswa kuti ngozi ipere nokuti kune dzimwe ngozi dzinodhimanda vanhu guys kana mamusingazvizivi kune dzimwe ngozi dzinodhimanda vanhu kuti ndakaurayiwa ndiri mwana mudiki ndiri mukomana wechidiki ndakambokudzai nyaya imirai ndimbokudzai nyaya ishi kune vasiri kuziva yakaitika kune mukomana vekuzimbabwe vaiuya kudhara kuno kuichiri kunzi wenera antika vachiita basa rekufudza mundu maprasi dhara akauya mukomana akajamba bhodha rake akauya kunoko andi akauya ari mwana mudiki aine 14 years zvizvo zvamunongoonana nhasi tine vana vane ma14 years vari kupinda muno muSouth Africa muno antika akajamba bhodha ne 14 years akauya kudhara akaenda kumaprasi ekuvhenda uko kwakanosvikowana basa rekufudza mombe mwana iye aka 14 years 15 years 16 years 17 years 18 years ari pamusha ipapo antika kusvikira ave ne24 asina kurara pamusha ipapo pa24 pachingovashandira animaona baba vaya mai ndo pakatanga kuita zviya gore riya rekunzi vanhu vakauya nemusoro womunhu unopiwa kombi ukauya nemusoro chine gugu nemhino yemunhu unopiwa kombi baba vaya ndobva vaita munhu vanhu vakaaprocha kuvhenda uko vachiti kutenga iwo misoro yevanhu animaona mabody parts evanhu kuti upiwe kombi ndobva vapindwa nemweya wakaipa baba vaya ndobva vatorongera dhiri mukomana wemombe because vaingodzana vanhu vakuzimbabwe patavanga sanasani vakuzimbabwe kupi ende vakatozviitira kuti muforeda handimaona hamuza zvavanochita vanhu muno hamudzigwi the rest is history baba ndobva varonga kuti vauraye mukomana uya ndobva vabudirira ndobva vauraya mukomana izveshuwa vauraya mukomana uya zvechokwadi handika ndobva vatengesa ningikiri vanotengesa musoro womukomana uya nemamwe mabasa aidiwa handiti ndobva vapuwa makomba avo 4 pane munhu akundifonera mambomira kufona plus 440 inopera 007 chimbomira handimaona ndobva vapuwa makomba avo 4 vapuwa makomba avo 4 handika baba vaya vahamba vaya nemakomba avo kombi yavo yekutanga handimaona yakati musadzasvika first kombi yekutanga vakati vachida kuti mudriver data amutse kombi kudai mota kufreezer kombi nyuwanzo yemaplastic vakatanga tanga kuita zvekupa vanhu mabody parts pamanyaya dzemakombi paya vaipiwa makombi mabhotoro emakombi vaipiwa mabhodhoro emakombi kombi nyuwani handimaona ndidzo vaipiwa ndobva vakombi ngodai komba imuki handika
driver aiona munhu mukombi obuda mukombi achimhanya osiya kombi ningira pazvaitikira ipapo handimaona zvichitika kudai so handika zvakatanga zvichitika kumakombi handika baba yakashati kuti chiri kuitika havana kuzvitsvaga pakazoti one day yanzi after 3 weeks zvichitika zvemakombi amapaka pakatora munhu akauya kumakombi haana any problem but wangoti watsvage munhu apinde mukombi aiona chini kombi hadzimuki handimaona baba yanibva kuti ako zviri kufamba sei saka one day vanonzi vakakwira vakaenda kun'anga imwe yaive kuvhendeko asi kure handimaona vachibva kuvhenda kwain'anga yakasvakati ini zvangu zviri pamuri handizvikwanisi ngozi iri pamuri yakakomba inangu handizvikwanisi kudhara n'anga dzaitaura chokwadi kuti zvinangu handizvigoni shoga yavana zvigoni kwete tun'anga tukenhema tirikomba zvano tokungoti chero kati chii tunongogona zvese ndivana jack of all trades n'anga ikati maiwe zviri pamuri ini handizvikwanisi kuti ndingazvibvisa pane zvamakabata baba imi zvikukutu kumurudzi rwekunze rudzi rwemhuno handimaona inde munotsvaga rubatsiro ini yangu pamusha pangu ibvai n'anga ndobva yavadzinga pamusha pavo vachibva kumusha kwavo baba yako vakarisiva foni kwa kune zvimufoni zvimupudzi kuda zvimanokia 2110 5110 ameno handika ndobva hanzi kune vanhu vasungwa nenyaya yakristini inga zvinhu zvinofadza chaizvo kune vasungwa nenyaya yakristini mazimba aka ndakakudzai kuti mazimba nditi ndichaona mazimba here asungwa nenyaya yemusikana wokurawo cape town takataura kuti kristini usavate iwe hakuna rest in peace yatinonyora tiri kuti muka ugweni vakakubata right so ndadistebhika necomment baba vaya vachibva panganga pai vari murodhi kudai vakarisiva foni handimaona zvikanzi mwana kunoko angodona achibva kuchikoro achifamba nevamwe kuchikoro angodona pasi atofa baba vaya vakati chiri kuitika vakutomhanya kuenda kumba kudai handimaona vachisvika kumba baba vaya payadhi pavo handika vanhu vatoungana mwana yatotagwa tonzwa muyadhi handika pari kutosvika mwana womunin'ina wavo achimhanya mwana wakewo womunin'ina wavo angaenda kunochera mvura kutsime angosvaka donhera patsime akafa munoziva kuti musi wangu kafa vanhu 4 ifamily yavo yese munin'ina mukoma kwakafa vanhu 4 same day vakavigwa vakaita murakatira vakati hakuna chii kuitika muzada vanotanga kutaura vanhu vatanga kutaura kutara kuti pane chiri kuitika chete 4 one day handimaona chichiri kuitika handimaona chichiri kuitika vanhu vatanga kutotaura paya handimaona ndobva vanzi baba vaya zvavakaita pamusoro womukomana uya vakabisa mapatsi avaida rurimi nechichimaziso wati handi vakatora musoro uya uya handimaona musoro ucho vakadiko mirai ndikuzofunganya chichazinya hei asi vakabvisa mapatsi handimaona saka zvadaro papaya vanin'ina vakati vakasatasa zvikuitika ka handei tinofambira tinzoti chichiri kuitika zviri kufamba sei vakati ndatobva uku ndadzingwa handimaona but azonzi vanin'ina chokwadi nekutaurisa zvavakabata varuziva chokwadi handimaona vavanzi handei kumwe vavaenda kumwe kwanzi kune mamwe mashangani amene kwavakaenda mumashanganuko vaenda kumashangani kuya mashangani akasvakati maiwekani baba taurai munopedza dzinza ngozi inotori nehasha iyi ngozi ine hasha zvekutodaro tikutoona pavhiki rino iri kai mukasangwara imba musha unenge wavharwa vanin'ina vai vatosumuka baba vedu vatema mukoma nemasano mukoma muri kuzitaura chii chakaitika hapasina zvekuvanza kapa mukoma ndopakataura kuti mukomana waya wamaibvunza mukomana wangu wemwembo andai takadzokera kumusha wake kuzimbabwe panguva iya ndakamuuraya ndakapiwa makombi aya munoona yaya ndakatopiwa makombi nenyaya ichi yekuti ndakatengesa mabody parts yabata ing'anga ikati azvibetseri zvamunoda kuita izvi because chero mukada kutemana chero mukada kudii ngozi yatoyo mumusha ichangotevera ropa chero kamuuraya mukoma ngozi inenge ichingovepo ichangosara ichimboenda kuvana venyu chamozogwa kana mapedza kugadzira zvengozi izvi panguva ino motanga matogadzira nyaya yengozi yopera mozorovana pachenyu handimaona ng'anga yakati ndokwanisa kubatsirai hanzi yaibva kumalawasi aigara nechekumachanganuko ikati ndokwanisa kubatsirai handimaona kuti vazive kuti mukomana yanobvepi baba vaya havazivi mukomana akaitsvaga basa kwaanobva havakuzivi mai mwana havakuzivi mukomana wangu yanguzara kubva kuzimbabwe zvezvokuti haubvunzi munhu kuti papi hauna nguva nochoti mukomana webasa havazivi wanonzi aibva kuzimbabwe kupi havazivi musoro makaisepi baba imi musoro makaisa kupi zvikanzi musoro pane pandakacherera ndabvisa mapatsi zvikanzi ng'anga yakati handei kwakutosimuka usiku kwakuita mushonga kwakuenda kutsvaga pakachererwa munikiri inonzi pakachererwa musoro uya kwakuwanikwa handimaona uradenya rawanikwa denya riya ng'anga ndokutora denya riya ndokugadzira zvakagadzira zvikanzi musoro uyu moenda nawo kumba kwenyu imi kune mukoma kurayo munoisa kuchikuva animoza chinonzi chikuva imba iraundi zvazvinovakirigwa zvamunoisa mapletsi chinenge chiri kwamaisa mapletsi uko svikai munoisa musoro uyu pachikuva unovata pachikuva handimaona ndo pamunovata uri then mangwana antika musoro iwoyu mochi nhasi usiku imi pamunoisa musoro imi muchibva pano muchisa musoro uku hapana nopinda mukicheni imi mochitotsvaga vanhu vanoenda vachienda kumusha wemukomana wekuzimbabwe
handika musoro iwoyu uchakutungamirirai denya irori kunosvika pakazvarwa mukomana uchu kuti ndepapi pamusha pavo. Ha, nganga yanzi yaive nganga ine mukurumbira isikama ndobva yatora denya ndokugadzira ndokuvapa ndobva vaenda ndobva vanoisa denya riya mumba ndokuvhara handika ndokuchitanga kunotsvagana nenehama vana sekuru dhara zvichichindo kuchitwa dare paya hanimaona kuti kuchiinda kuZimbabwe kuseni vachimuka nganga yachibva yakauya ikaita mishonga yese yakaita ikati right chifamba kwai musoro wakasimuka pachikuva guys musoro wakasimuka pachikuva vakanzi buda mchetevera kwanzi nemadhara iwayo nasekuru iwayo nyaya iyi yaiudzwa mai vangu nasekuru vakabva kuZimbabwe vakanga vaenda ivo vacho vane hama yakanga yauraya mukomana ushu vakanga vari padelegation yakaenda kuZimbabwe kunotaura nyaya yengozi hanimaona sekuru vachiti kuna mai kudhara madhara achatengeswa paya vachitengesera iko kukusaidia kuna Venda uko hanimaona kwavaitengesa kuna Nagiyani uko vachitengesa madhoiri kare time dzemadhoiri dziya sekuru ando vaiti ha ndakambosvika kuZimbabwe ndokuziva asi ini bhodha ramotibhodha ndakuriona hatina kuona bhodha ndipo vairondedzera nyaya yakaitika mumusha mavo chinzwa hei mai chikakita nyaya mai vangu vakafasina matiri nyaya vachingoitaura nyaya iyoyi ndobva vakwai musoro ukakudubuka ukatanga kufamba nganga ikati fambai munosvika musachero kasangana nechii musatye murodhi fambai indai chete mimi vakati kanzi asi mutakure chikafu apa vakunda kuZimbabwe ka netsoka mai vakunda kuZimbabwe netsoka pakwiriwi musoro ndori kwatungamirira kwai musoro waive mberi muri kuzwa madhara vari kumashure vachitevera vachinde nemusoro kwai vakafamba kuda vakafamba dzinenge kuda close to 1 weekend some days vachifamba pavanenge vanetsa vombozorora vosumukira vachienda kuZimbabwe netsoka mukomana uyu aibva kubhodha rekumozambique asi ari kuri kuZimbabwe kwamheno kuZimbabwe hanimano kuchina nasedhe kuna nachimanimani amheno ndokwaibva kwanzi takafamba asi havana kana musho wavakaona vaingofamba nemusango vachingofamba nemusango havana kana munhu wakasangana naye havana kana chavakaona kwanzi vakazoti manje zvidhara muzati vanhu vekumusha vanenge vajaira zvekufamba izvi hanimaona vazofamba 1 weekend some days vachingofamba kwai ndopa wakasvika handika musoro uya zvawakaita and pawakanzovate mumba papaya nganga iyi yakagadzira kuti musoro utange waenda kuchimanimani unozivisa kuti kune vanhu vachauya ndakaura kune ini ndakatofa kudhara handika asi vanhu vakaita izvi vari kuuya hanimaona saka vaitozviziva vanga vakatomirira chidelegation yauyai hanzi vakati vachisvika pavakasvika ipapo musoro wakabva waungomira ivo ndobva vamira because vaitungamirirwa nemusoro ya ndobva vatomirawo kwai pasina nguva vakabva vangotoona pane misha irapo vakatotanga kunonzwa mururu vanhu vachiridza mururu handika vanhu vachidira zvavaidira pasi nedoro vachienda kune vanhu vaya kwai ndo patakazati tatosvika kwai ndobva musoro yawadisappear hanimaona kwai ndo patakatanga kutouchira nekugama pasi vachiuchira handika vakadzi vachipembera vachiwiridza manhiki vachidza mipururu ndobva kwataugwa nyaya iyi kunze kwegedhe havene zvinotaurika kunze kwegedhe zvokuti vanazopinda mumusha kubvuma musha dzidzi ndokuzopinzana mumusha muyamiya vapinzana mumusha muyamiya nyaya ndokuchizotaurwa kuti tauya vediwe pane mukomana akadai akauya vakati zuro akauya akabuda pano akataura kune munhu kuti ndakafa asi muri kuita tachizviziva kuti muri murodhi muri kuuya ndosaka mwana ndakadi takumirirai hanimaona saka isusu aya kuti tizoripa nyaya yengozi yakaitwa chide umwe nekuti ngozi yakutopedza vanhu ngozi iri kunzi ine ukasha vakati tikuziva zvese handika saka tiri kuda danga remombe 20 mombe 20 dzaikosha kati kutaura makore mukuziva kuti ndirini mombe idzi makore atikutora katisata zvagwa pamwe hameno kanzi mombe 20 hanimaona chikanzi tokupai deadline kwaiko zvino tombotaura newedu kuti adzuse hasha hanimaona asi vari kutaura kudaro handika vari kutaura kudaro wana angatogemuka kumushoko pavakazobva uko vachidzokera kwakaona mumwe avigwa mwana womunin'ina mumwe avigwa futi hanimaona saka ava pavakazoita zvechivanhu vachimisa uyu wavo kuti chimbomira kuuraya tabvumirana kuti pabhadharo saka tiri kupai kusvika mwedzi unotevera pakati munge maya nezvinhu zvedu hanimaona vakavabvumirana hanimaona vabvumirana kudaro musoro uya wakavatungamirira futi kudzoka back kuLimpopo kuGiyani uko vakafambazve madhara akafamba iwayo vakafamba mai mwana ndi close to 4 weeks vachingofamba ndobva vadzoka kumusha yanga yava zvezvokuti kumborovana kana kuti kutemana nemasana hapasisina vasvika kwakatovigwa mumwe hanimaona vakaona kuti ngozi haisita zvekutamba izvi ndopa vakati hapana chekuti totozotaura kana zvapera munhu nemunhu mumunda mumusha make tiri kubvisa mombe vakabvisa kubva kuna nasisi kupi kudziunganidza mombe zvazvokuti nandakandokwana handiziva ndachandakaita inenge isati yamuka ngozi yakatsamwa munonzwa vakaunganidza mombe dziya dzikakwana 20 hanimaona dzakwana 20 vakanzi mombe handika vakaunganidza mombe dziya dzaungana mombe dziya musoro uyaya nganga ikauya futi
ikagadzira musoro uya kuti tungamire kudzokera bheki avadzika vaifamba nemusango vakadzokera nemombe vachitinha mombe kuindana dziriko mombe kuzimbabwe kana dzisina kuzofa animaona dzikatinwa mombe dzichienda nemusango mai mwana kwakazoendawo vamwe vaya vanenge vanetaka kwakazoendawo vamwewo vonofamba zve 1 weekend some days idzi kusvika nemombe dziya vachisvika papaya kana mati muri hamugoni kuverenga makomedzi ndirikunzwa kutsva animaona vachisvika papaya nemombe yaya handika moza kufikisana kako vachinzi raiti mombe dzauya handika tadziona asi mukomana ari kuti ndanga kuda kuroora ndanga ndasvika zera rekuroora saka ndinoda mukadzi ndo pakangepo nepakazonetsa manje apa koinda mwana wani ari kuda mukadzi ndo mhuri ikataiwa apa ndoputinda mwana wake handika nokuti yaida mukadzi wechidiki panoenda kana pachinzi mukadzi wechidiki panotogwa mwana mudiki asingazivi murume mazera ma7 years ma8 years ma6 years anototorwa otoenda uko anenge anonokurira kufamily iko kwachitonzi uri mukadzi waningi akafa handi muri kuzviona vakati lakiwo murume yanzanga nemwana anga achita grade 5 vanhu vakataiwa panyaya yemukadzi kochinda wake mwana musikana ndiye wochinda apana panga pasina zvokuita kuti kudii ndobva abvuma vakanisaka hatina zvatinokwanisa kuita takamumisa ngozi kozvinoti uraya modzokera futi monouya nechimusikana mukadzi wake mozomusiya pano zvidhara zvakangunduruka zvichidzokera nemusoro wazvo kuningikiri vachidzokera kugiyanuku vasvika kuya vanobva yanogarirwa pasi ndobva angotora mwana musikana wake grade 5 kuti kune kwatikuenda rongedza ndokutakurana nemwana naye mwana yeye ndofunga iko zvino kana makatozofawo kwatakatozomhenu kuzimbabwe zvokunoku nezvatokangamwa watoyeko ndokwakutogara watoye mukadzi womunhu akafako ndokudzokera back naye zvidhara zviya mukadzi tauya naye mukadzi zvikanzi right ngozi yayabva yadzikamba manje yati kwayakabva yabuda ichitaura pane mumwe musha iri kuti aiwa this time musoro wangu ngauvigwe pakati pedanga chapinda mombe idzi dzabhadharwa idzi saka ndo pakazotogwa dehenya riya ndobva racheregwa pakati pedanga remombe iri rakanga rakaiswa musoro yayo hanimaona ndobva rachererwa ipapo handitimazviona ndokubva vachoonekana ndokusiya kwavakaita mwana uya ipapo kuti iwo wakugara pano ndoyava family yako nyuwani uchadzidza shona pano uchienda zvise pano ndobva vatofuratira ndokudzoka ndokupera wakaita ngozi animukona saka ngozi kana dzinouya pakasiyana inogona kuya ichichuza kuti ndikutoda mukadzi kana vanga makauraya chiri chikomana chidiki chaka chasvika pazera kuchida uroora chinogona ndoda mukadzi munotoendesa mai mwana makomba aya vakasvika veyama kwai vakatengesa makomba aya vakatora madzi vakatotenga mombe dzedu dzatakabhadhara ngozi animaona asi kumba kwakusina zvakanaka kuchawirana hapachina saka ndo zvinoita ngozi izvozvo saka mushongo wengozi tinyeperane ndichizora nanzi mushongo wengozi namata guys mondiregerera pamakomenti apa ndawane kutsvaini era ndingazvigone ndawane kutsva tinyeperane ndanzi mushongo wengozi munhu namata ngozi inoenda atidi kunyeperana vanhu vanofa animaona mushongo wengozi unoripiwa animaona kune vanhu whether izvi zvekuripa izvi whether muri mukristu whether uri chii ngozi inongoripwa animaona right too tabva kwandika tati tinovakomodheta vese venhingikiri vechivanhu vanoda zvechivanhu vanoda zvechiprofita nti munhu nemunhu anoda kupi kwakamunakira ndokwaanoenda kwakamunakira munhu ndokwaanoenda right toitaurawo nevechechi antika sati tainda totaurawo nevechechi sati tadonha panapa right pane vechechi apa guys mugare makazviziva kuti izvozvi anditika kune mutonamata zvakasimba munovata muchinamata makamisa musoro pasi makumbo mudenga nekuti as we speak right now hondo dziri kusimuka dzevanhu vanenge vachida kugwa nemi dzakawandisa hondo dzinenge chida kuduburai dzakawandisa ingoriwo imi munenge muchiti muri kunamata muchinamata ikoko ava vanoita vari kuda musoro wako vari kutora kuti usaroorwe vari busy as we speak kuti hauroorwi haudai vachiisa mazita paanenge ari vachiisa mbiya dzataugwa idzi muchiiswa mumbiya umu muchidini antimaona saka ndatimugare makazviziva kuti kana kunamata kunoda hakudi kunamata uchiita mabreaki kana uchinamata wotonamata uchirevesa handikwede kuti nhasi one day you are cold the other day you are hot hauzipa wakamira wakadai kunopisa ukuriko umwe musi uri kufuma uchipisa umwe musi uri kufuma uchitonhora handika unenge uri munhu arisina pakamira kana wati wakuda zvechikristu handika wochita zvechikristu wochimira mwari uyu anoshedzwa mwari uyu anonamatwa mwari uyu anochemerwa yes mhinduro yamwari inogona inonoka kuuya anomaona asi definitely inogona kunoka kuuya nekuti tiri vanhu ka hatina patience anomaona hatina patience dzokumirira nguva yamwari asi mwari vanodavira ndochokwadi mwari vanodavira vanotaura kuti ndinodavira ende mwari avanogona kutaura newe hazvina basa kuti ndiwani usazviandamaine mwari vanotaura newe munoziva kana makamboona hamiri kuti makambozvinoongorora here kuti
vazhinji vakasimuka mukati meupenyu. Imimi vanopenyu uri nani right now, vazhinji venyu makakura mchitambura, makakura muri makondemu mufamily, makakura mufamily uchinzi uyu hapanchanoita rine richeta hure antika ihure ukalebliwa hure ukalebliwa useless family ukalebliwa kunzi anakana achanoita anakana basa chidhakwa, but you turned out to be good people in life, you turned out to be somebody in life. Nokuti Mwari havachagari kumusoro, Mwari vanotsvaga munhu ari pazasi, vanotora munhu ari pazasi yeye vomuisa kumusoro ikoko. Nokuti kana uri kumusoro wagara uri kumusoro ko Mwari vane newe, vanotora munhu ari pazasi vokusimudza vachinda newe. Vakawanda vachona vakatobuda nepakawanda, vakabuda nemakona akawanda, vakabuda painzi hapabudiki ndopawakabuda. Mwari vakasesedzera, Mwari vakasimudzira, Mwari vakasimuka naye vachienda. Antika unoti nhasi ukachoka life yako kudai so unozvibvunza kuti ndini here Mwari? Ukaona uchidriva mota yako kudai so you ask yourself kuti Mwari ndini here? Ndanga ndiri rombe ndakura ndichifudziswa mombe, neform 4 handina kuinyora, neform 2 handina kuninyora, ndainzi iri ndorisina basa ndokondemiri harina kwarinoendai. Asi nhasi ndindakagara mufortuna, nhasi ndakagara mumotikari ndiri kudriva ndichienda. Antika usina chikoro, nokuti Mwari vanotora vanhu vakadaro ndo vanhu vavanoda, vasina chinhu, vakashoreka, vanhu vakazvidzwa, vanhu makondemu, vanhu vanosemesa, vanonzi vanosemesa, anosemesa uyu. Vamwe venyu maitedza kana kudyiwa nemundiro 1 kuchinzi handidyi naye, vana vanhu vamai vakakura chikuchengetai vachiti handidi kudya naye mundiro 1, anomusemesa. Uchisemesa vanhu vane mari dzavo, uchisemesa vanhu vaikuchengeta nokuti wainzi unosemesa. Asi nhasi ukazvitarisa upenyu hwako, vaikusemera vaiti kusemeswa vaya vakuda kukushashavira iko zvino, wese akuda kuya padhuze newe, wese akuda kuya achiti ndoda kudya newe, akuda kunopinda mugudza 1. Nhasi unotoka kushanyira kunzi handidi kuwata murume wangu ndoda kuwata newe, but waivasemesa uri mwana mudiki, waivasemesa uri mwana mudiki vachiti anosemesa uyu. Nhasi wanake nokuti wakagezeswa, nokuti waka yes, Brenda, you can send an audio. It's fine. Just send an audio. It's okay. Put an audio, send, we'll share with others. Hanimona. Nokuti Mwari vakakusimudza mumatope, vakakugezesa, vakakupolisha, vakakuisa favor, anointing, grace pamusoro pako, vakati ushu gaizika ndokana ndichikudzai, kana ndichikudzai tongozo pama example, ndokana ndichikudzai pamusoro pangu inini, ndokana ndichikudzai pamusoro pangu kuti ndaive ndiri condemn, the condemned child ndichikura. You know, I used to tell you kuti ndakanditoriko zvokuti baba vasvika pakuti ndaneta, uyu handicharovi ushu, uyu handichadi apa uri mwana musikana futi, handicharovi, handichaitisei, handichadini. Mogara ndichira kuti ndinonamata kuti baba vabereki vangu Mwari vapenyu vakazoona paupenyu kuti what I turned out to be, because I was the condemned, I was the black sheep of the family. Animona ndakanditori condemn yekutodaro yekuti vanoti mwana uyu ashayiwa chi, tinomupa zvose, everything we try kumupa, ndiyo first born, we are doing everything for her, but wona imuka ndika denzi kuchinza hapana rinopesera nguva huri iri hapana zviri papo. Munofunga tichadlawo mombe apa ihure rinongori hure richangofamba chingota hure richafa needzi. Ndo zvandaitaurwa ini, ndo zvandaitwa. Asi Mwari havatarisi zvinotaura vanhu izvi. Mwari unoti ukacheuka ukanyatso pasi uri wega mumusoro ukatanga kunyatsozifunga like munoziva chero waikura uri mwana mudika zvinomboflasha back kudai, drama iri rinomboplaya in your head. Unotongoona kuti unongoti uri wega kuti Mwari ka handizivi kuti ndokutendai nei paupenyu hwangu, handizivi kuti ndokutendai nei paupenyu hwangu. Vachiti anofira maoko evanhu izvo. Honai muone kuda kwanoga everyday ndokachiwonedza kumapurisa kuti uyai munhu agwa, uyai mwana agwa, mwana mudika akadai so, uya achangofira maoko evanhu izvo, uya achangonzi bo nebhodhorobha afira ipapo. Ndo wanga uri mutauro waitaura nevanhu vese, even nevanhu vemumaraini mangu vamwe varipo apa comment section apo. Ndo vaive mutauro kuti upiko uya anofa uye Melina ndakanamba nebasa achangotsikwa kana ngorohwa newofa nokuti ndandiri condemns zvekudaro. Hanimona ndakanga ndasvika paextend vabereki kuti vaingokusiya uchiita zvaunoda, uchibuda zvaunoda, uchiita majira azvi zvinochingoti tangomira kuhwa kuti musi unoya fone kuti afa pakatongononongawo toviga. Hanimona but Mwari handiti izvo zvanga zvine plani yavo. So inini ndakatesa ndonyatsoona kuti zvichokwadika chandati ndikuudzei ichi chekuti Mwari ka plani yavo haisi plani yemunhu, ende paipa unenge uchinzi rikondemuka Mwari ndipo pavanoda, ndo pavanoda. Ini upenyu hwokunzi kondemuka, upenyu hwangu hwakaitwa kondemu kwese guys. Kukondemu hwokukura ndotozviziva ndizvirambi nokuti musika wacho ndaitoiita. I was condemned zvemachokwadi nokuti ndaita musikawa. Takura
takunojoina vamwe tanouya pani pasocial media taita futi makondemu. Guys, munoziva imi ndichinzi ndakauraya mai. Ame hard worker indogona kushanda guys, handityi basa, handityi challenge. Panonzi panopinda vamwe ndinopapinda. Ndogara ndichikudzai nyaya yangu yekuti ndakapinda papi nchizama kuita inchidi zvimwe zvichibuda zvimwe zvichiramba zvimwe zvichimuka uchidonha uchidaro. Ndakamboona somebody achinyora kuti akavhura saluni because akachekeresa mai. Ari mashoko aibuda munhu andisingazivi ghost account. Because akanga aenda kune old profile yandakarasa kana ndiona kuti ndaive ndiri musaluni yandaita kuti andigona kuruka musoro here. But ndaive ndifunga dzotsvaga mari. Handiruke musoro. Ndaive ndifunga dzotsvaga mari. What if I put a salon and find somebody who comes and work here? And I lived and I sustained a living. Nekudaro. Ndichitsvaga vanhu vachiuya chishanda zvichitofaya ndisingagoni kuruka musoro. Indaingorelaxisa vanhu musoro. Nekuti maesikono zvandaigona. Condemn iyoyo. Condemn yainzi condemn right now ndikasvika kuma-area kwandinozvarwa. Vachiriko vapenyu, mabereki, nevamwe vana, handika vaiti condemn. Nokuti ndikasvika iko zvino kwandinoberekwa. Ndinosvika ndichinoburitsa mari yekuvatengera chingwa. Kusvika ndichipinda door to door kuma next door neighbors ndichiti makadii zviri sei. Handika handeikani kumashops tinotenga chingwa. Ndichienda nemabhokisi esipo ekugovera kwandinozvarwa. Kumba kwevabereki vangu. Kupa area yese zvine zvinawo yakuda kuita padhuze neni. Ndaivaudza munhu ndakavaudza sejoku nichiseka pandakapesera kubva kunchiti muchaiziva here condemn. Muchiti kune vana atini kukona ini guys chakada nditembeni vakomana vabereki vekumaraini kwedu ukoko vangari manext door vaiudza vana vavasikana atini kukona muchitamba namelini uyu. Bad apple, bad influence. Hatini kukona muchitamba naye kana kukona ye atini. Saka kumba kweda kuna vanhu vainibvuma vaigona kutamba nenongo rakomana nokuti vakomana muzati aiwirira pamusika wakapa. Panyaya dzemusika zvando pataiwirirana ipapo. Saka vaivharira vana vavo vachinzi asikana vachitopfura unotoona achitopfura achitotaura kudai zvakapedzisira zvakuita kuti at some point ndangenda kupfeka kunge mukomana. Nenyaya kuti ndaigara ndine vakomana ndidzo dzakanzi shamwari dzangu. Ndanda kupfeka mazibhegi bhurugwa ndombokandira ma-old photos amunoona makamaona ndichipfeka mazibhurugwa akadai ndichizvita mukomana indiri musikana. Nenyaya kuti ndaigara ndiri mukati mevakomana. Nenyaya kuti ndandisina shamwari chisikana because vabereki vangu vasikana nevana vavo ndandiri condemn. But nhasi semu vana ivavo semu vasikana ivavo. Sorry yenyu kune vamwe vacho vanenge vari mucomment section. But kana tichida kubatsira tinongotaura zvinhu zvakafura zvakudhara and it's nothing personal. Kungotaura nyaya hapana grudge. Semu vaningikiri vana vana ndisatambe navo ivavo. Nhasi vazhinji vacho ndinovatsvagira mabasa emudzimba pano. Vazhinji ndakavaisa mumabasa. Kuvadeedza kubva kugweruko kumukoba kudusty mukoba kuti ndine basa uya wakatunda basa kuwhatsapp kwangu uya. Achikwira achiuya ndichinomisa pabasa. Nchiti charity begins at home. Vakawanda they are now working kwakasiyana siyana. Ndichivatsvagira mabasa. Kuti ndikutaridze kuti Mwari vanotora munhu asina basa ari pasi. Saka iwe urimo mucomment section imomo unoziva upenyu hwakakura. Upenyu hwakararama unouziva. Hwokupinda mutoilet usina bhutsu nangu andambopinda mutoilet usina bhutsu. Ndaingori mwana ive nemusika wasikumba kuti ndaiwana zvese. Ndanitori mwana atori spoiled zvokutodaro. Ndaiwana zvese. Animaona. Waipinda mutoilet usina bhutsu. Mutoilet munoziva vatikisa kuZimbabwe imi munovaziva. Vanhu vanowetera vaiwetera pasa muchita tuna pasi uchipinda makadaro uchijamba. Uyanda block wanozi Tom Jake. How come you come here so and you bring your link pana pataura nani? Animaona. Uchipinda munhu nikikiri isina toilet yakadaro uri munhu akadaro. Asi right now most of you are in diaspora. Ndiri kunyepa here. Muchipinda muri kudiaspora right now you are driving mota dzinotyisa. Vazhinji venyu mune dzimba dzinotyisa. Mune marriage zenyu ari right. Hakuna marriage isina up and down. But mugere zvakanaka asi mainza muroorwe. Nokuti Mwari kana vafunga kukutsvaga vanotsvaga chakaraswa chepasi. Kwanzi vachatora dombo rakaramwa rakaraswa rinonzi rakatsemuka nepakati harina basa voisa pakona yemba imba yobva yamira. Ndinoseka. So the reason why sometimes handizivi hangu kuti tinozvifambisa sei. Ndoda kupa example ishi nokuti ndakanzwa muridzi waye achitaura. Handika ndoda kuti mutarise mukadzi anonzi Taira Maimofu. Maimofu gave a testimony achitaura kuti ndakabuda kungundu ndaishanda mumashopu engundu. Munoona zvakaita Mwari vakasiya vanhu vekuHarare. Vanhu vanoshanda kuHarare vakavasiya vanhu vemafamilies vari kuHarare vakangunduruka vakananga kungundu. Mwari vakanotora a village girl yemungundu yashanda mushopu vakamusumudza vakamukanda muHarare vakamuitei muHarare
murume muharare imomo, vamupa murume muharare imomo, vakamugezesa handitika ari muharare imomo, vakamusimudza handiti akaita one right now. Yes, tinoza chibasa chekuita socialite influencer chinogona kuva chisina mari, but how many people knows Madam Boss? The popularity dei zvanga zvekuti zvinhu zvinobhadhara dei ane mari inotyisa. Mwari ndo zvavanoita, Mwari ndo zvavanoita. Akaita umwe munhu paupenyu, pakaita vana vasatani vakauya pasocial media apa ndika vamwe vari vanhurume chaiko chaiko, vaimisa miromo vanhurume, vakatanga kutaura kuti hari zvariri ingoma, vachitaura zvinhu zvinorwadza zvakadzika zvinodya munhu. Little did they know kuti God had a plan. Havana kuziva kuti pamuri kukondema muchitukirira muchiti hana kana basa uyu akadya chibereko achazvari, ndine surprise for you. Mwari vakasimuka vakati ndichanyadzisa vavengi vako, ndichaisa tafura mberi kwevavengi vako, uchadya pamberi pevavengi vako vachiona. Allow ye to shenga nemimba yake, murege adade nemimba yake. Kwakabva ndiani kuziva zvamaitaura zvaitaugwa nevanhu handika vanhu vatovikangama nekukurumidza, vatokangana zvaitaugwa nevanhu nekukurumidza, vakuti hazvidi kudai. Allow ye to be anochengeta munhu nemwana ari mukati ndimwari. Mwari ndiye anochengeta munhu, Mwari ndiye anotochengeta even mwana ari mukati, and nothing will happen to you. Kune zvinhu zvichivanhu kunozodii, muregei. Pamaiseka maidi kuvhara vaiseka, pavaitaura maidi kuvhara vaitaura, hanti vanhu vaingotaura. Ndinozama kukupai kuti munyatsongoona tika ndichiti Mwari, guys, Mwari vanosimudza. Andimaona. Sorry henyu kungopa example, andimaona. Andina wandinovenga mugandogara chikudzai pano kune diaries angu they know. Paitiko pane chakanaka ndinotomira, ndinototaura pane chakanaka, patiko zvitakuzoga kuti zvakanaka nokuti vatitauriwo panenge paitiko zvakanaka. Handi chinonzi chinto chinda kunobva chimwe. But anyway, zvinhu zvinenge zvakadi zvakango zvinenge zviri panzapa. Handika tarisai even kuna Felistas munzvimbo yemabvuku, anobva kupi kumabvuku, budiriro meno kwa Glenview ameno. Mwari vakasiyana Borodeo Brooks, Mwari vakasiya vana ameno kukoko kune nzvimbo dzakanaka kumadhodho kwararo, vakaenda in the dusty places of Gleninora amene koko, vakanonga kamusikana ku Gleninora, vakauya nako kakazvuzvurudza, vakaenda nako kakasimudza, vakati kacha tingataura zvimwe pachida kutaura reality pamberi paMwari. Who does not know these ladies? Asika chira kune dzimwe nyika mukurumbira nezera zviriko. Who does not know these people? Mwari vanosimudza. Tisu tinozoporonga edu sevanhu, but Mwari vanenge vakusimudza. Mwari vanenge vatokusimudza because wakaraswa uri konde vanototora ipapo. Vakasiyana Borodeo Brooks kwese. Harimaona vakaenda. Vanhu vaivaona panguva iyoyo vachiti vanhu vekupi kwa iwawo, vanhu vekumarikesheni kusina matara uko kumadhasti kumadi. Right now vanotobhadhara mari kunoona vanhu ivava. Tiri kunyepa here? Nyasha kana dzakuloketa, nyasha kana dzakuloketa. Andimazviona ndo zvinoita Mwari. Saka Mwari havana basa kuti iwewe wakazodi even tingatotaura examples asingaperi. Even vana Javo anoda kuchitugudza meno kwavo kuti anobuda meno, mukatarisa mapictures akaikudhara achiparidza evhangeri remustreet remudust mudasti maiparidza meno akapfekawo mabhurugwa aya ana zvakata kare avaita musabhendikwa zvakatako achingofamba achingodai ari mastreet achingoroka munhu kasina nebasa rese. Anomaona. But right now jeti whatever tisu tinozoporonga sevanhu, but grace Mwari vanenge vakusimudza. Mwari vanenge vakusimudza, ende Mwari vanokusimudza vachida vasingadi. Ini vanhu vekugweru vanozviziva, vanhu vekugweru you are there, I can see you in the comment section mukutonyora, munozviziva ini kuti ndandiri condemn. Nemi vamwe vacho mamakatondikondema kuti mati hureri rinoita ipiri, rinoitei hureri, rinozodii hureri irori. But tatochembera tirimo mumamarriage. Mwari kana vangokuloketa vangu vanongokuloketa. Not to say kuti marriage is an achievement, no. But tikutaura zvinhu zvaiprofitwa nezvaitaugwa nevanhu kuti Mwari havashandi naizvozvo. Mwari havashandi naizvozvo. Vana evidence chera kwanzi mbavha. Chero zvikaita mbavha David, iwo uri kudi kubawo kuti usimuke. Let's be fair here. David, imbavha andichika, but iwo kwa uchiziva pari kubiwa, go and still usimukewo. Ngatingove honest. Imbavha andichika, yes,
Asi iwewe kana uchiziva uruda here kugara mupoverty, my brother David. Do you want to be in the poverty nekusingaperi? Go and steal, wait, stolen. Untaridza kuti totaridzawo nesu kuti towedzera kusimuka kubva patira. Tutoda parudiwa papi tinomora. Tina evidence chiera. Mwana waye anogara chikudza history yake. Achikudza kuti mai vangu cheva havagone, havasi handisi in good books na mai vangu. Mai vangu havagone kuti vanditi happy birthday. Chaiko havakwanisi. Anokudza life history yake kuti ndaida chikoro. Ende muchitaura nemene sonomona kuti dei akaenda kumberi nechikoro ka, dei ari somewhere in life. But ma privilege ekuenda chikoro panga pasina. Achikudza ndakagara mu street. I was a street kid. She always says that. I was a street kid. Dandisina. Ndaicheketwa from chibva apa noenda apa chibva. But akataura kuti kwa baba kwano zvarwa. Andika ndiwe mabasi. But vangu vasina chekuita naye. Anomaona. Vangu vasina chekuita naye. Takamuona tese guys. Ndoda kukupa example. Takamuona achiya pa social media. Yes. Vakawana time kuti but isikufana zvaro kuita what not. Andimoona. But she knew where she was going. Anga ne vision yake ga yaive nayo yaiona yatanga tisingaoni. Andimoona. Tikamuona ari mu one room. Mai vatene mabhaketi ake. Vanhu vakamusekera ndikunyepa erasi. Ngataure chokwadi guys. Pasina kuti atite zvaro vengo aside. Titaure nyaya sezvairi. Achiva vachimusekera kukashandwa kudai nokava bhaketi rokudonhera musoro. Wona keten racho ndikurangana chimbosekera keten asina kabatika ndakarwadziwa asingotema chona iyoyo ndandisingatauri naye because angabva neutral life. But ndaitoda kumupa marketing chiti Mwari ndibatsire ndipe mwana we marketing but ndompasei nokuti neni ndakabva kuitikwa life yangu manje. Hanimona. Ndompasei marketing. Ndikurangana pakakusekerwa keten ndakarwadziwa. Kuti but we all start from somewhere. Ikaita funny pa social media achisekera mabhaketi but munoziva here kuti tikadautara chokwadi pasina ruvengo majority yevanhu vakanga vachiseka evidence chera vazhinji venyu muchiri pani pa social media nanhasi you are still there panzvimbo imwe chete. Takatomona achisimuka. Ndiri kunyepa here. Takatomona achisimuka akabva akaenda kuZimbabwe neform 2 yake anotaura iyoyo. Tikamona achipinda mumota ndakambona achisekerwa motikari zvokuti ndakati asi Mwarika murombo munhu. Vanhu vachiseka vachidambuka mazino vachiti getekete rikapuwa zita rikadii but aitofamba from point 1 to point B. Akatoita zengwe. Vamwe vaimuseka kana nebhasikoro nanhasi asati atombotenga bhasikoro. Avasati atombotenga bhasikoro. Vamwe vakanga vachimuseka. Apa tisi kutora side ninga ndoda kukuonesa ichokwadi. Kana bhasikoro vamwe vacho vaimusekera muchiti zengwe. Nanhasi asati matenga bhasikoro kuti mumbokurawo bhasikoro but makanga muchiseka munhu aita effort. Form 2 yakaziva kuti kunonotogwa license. Ine vision yekuti ndoda kudrivewo mota yangu. I want to drive sikorokoro iyoyo. Akatenga nemwe mota akapinda akazosunga akabva mune imwe. Guys, kana tozogara paupenyu vanhu vasira vaipasipasika andika vaipasipasa havasekwe nokuti ndo pane ziso raMwari, ndo pane mboni yeziso raMwari. Vanhu vari pasipasi havasekwe. Go and bless if you can. Havasekwe. Ave kuZimbabwe uko tikamuona chimhanya chidini and aitogara kuti kuti atori nekaupenyu kake kuti ari right, ari comfortable. Taitoona kuti no, she's okay. She's comfortable from that one room yanga isina curtain. Andika manga mune mabhaketi to I don't know whether it was a flat or it was a house or whatever, I don't know. But maiswa marketing na marketing chao wakati ya made take over ya wakati wakasawa marketing muntu ne you know everything, you know, and it was like utazonati kutosimuka kwa open kao. Kutosimuka kwa open. Tarisa imwende mune mabrijo. Wabunoti mabrijo. Mwana nzi mabrijo. Mabrijo ndo mzivari house girl in Pretoria. She was a housemaid. Achitaka kuti amalive ake ari housemaid. Achiti ndakumbira ndabuda ndaenda kugigi kunana towers amene sanga chamwadi zake uko ari house girl. Achiti ndikupiwa 2000 paishanda. Mabrijo uyu mabrijo. Vanhu vachimuseka pa social media. Vanhu vachimuita ndikurangana nchiti mwana uyu Mwari. Vanhu vachimuseka. Somehow Mwari vakanosimudza ipapo pari kusekwa ipapo akataura history yake ndakatera chitika ipi ndakapiwa mari nani handizivi kuvanhu vakamupa mari kuvanhu vakura veminga ainda kushowa chino support vakamupa mari yemuwando ndo pakati ndakusiya chimaid ndakuda kutaka kuti life yangu ndeka ndo pakati tsvaga room yake
munotomona ari murumu make kuti mwana uyu atori comfortable ari murumu make. Murumu make vanhu vanotovha anenge achiita live akachivhura kafiriji kake apa achidya maapple ake arimo ari musoro wake uri kuheadboard dzamunofunga kuti dzinoshamisira idzi. Hande munotokwai munhu asina headboard anosekwa muchiti musoro wake uri kuheadboard uko. Handika mushona kuti mwana uyu handimaona mangwana muti muna abuda kadai mangwana muti muna kuti ndakwenda kuzambia kunohodha ndabva kuzambia kunohodha takaitika tisapota maticheza kakauya achitengesa isu ndikati inini I bought it just to support ndangotengera kusapota nothing else. I just wanted anditombo yenyu kui ndiva nawe itsaka wanted iyoyo and ndichatozongoipa somebody else. I bought it to support because ndakatomona achitanga ari mumba memunhu iko zvino motongomona mabridge chero vamwanotoseka nhasi kuti ndega ishamsiri but kwaari inoshamisa because mukadzokera kuhistory yake paitaura achitaura kuti nini upenyu hwangu ahistory yake mukadzokera pahistory ka munotoona kuti kwaari ka ndege achievement hombe ndege inotoshamisa kwaari nokuti history yake yanotaura ka unototi mwari ka dema ramamuchiwedzera nyasha pamusoro penyasha pamusoro pevana ndege up and down ndakaona chinzi ndege aishamsiri eni ndikati vanhu kutaura kuti havazivi history yemwana ndakamunzwa achitaura history yake ndakambomubvunza pano ndichamudedza one day pano nditaure naye pano but she said ndakaromba and you believe that Walter mumabridge wamuzivi mabridge omunhu wemafanisi zvamunotaura ndozvanomhanya nazvo mabridge haana kendenge kuti mati kudi mabridge adamboromba ndozvakaita hasi mabridge is not rich ka ukuthi ngatakaromba mabridge is not rich tikuti we are comparing kubva paive nepave kuzvinokuti akatoita 10 steps ahead kubva paive nepave saka level yari haisi yemunhu akaromba iya haisi yemunhu akaromba kutaura kuti akufadzei because that's mabridge for you anongotaura haana mari mabridge kuti mungati akatoromba dei mama mona achifamba neLamborghini kana kuti nendege nepamaiti ane private jet nepamaiti gundo kwakuromba so far angaromba iye achigara muwani room kurombera kwira ndege doesn't make sense. Anmona ndichamudedza wande ndoti uya nemabridge uya nehistory yako vanhu vanyatsoodzidza vanyatsonzwa saka ndati ndikuudzei kuti Mwari ndimwari wemakondemu ungadaro uripo pano uri kondemu wakarambwa uri kuraswa nevanhu family iri kuramba family iri kukurasa basa chechera hari wanikwi uri munhu anongosukasvika pabasa pano ndawana basa unongosemiwa unongofiriwa haudiki varume cheche vakauya kati mupenyu hwako vanouya vachienda voya unongochitodawo kuita stable relationship kuita stand one relationship but zvinoramba just because vanouya vosemeswa voenda vouya vosemeswa voenda wochitozamazve koya zvemumwe vosemeswa woenda God is looking for you. Mwari vari kuya nguva yako iri kukwana nguva yako iri kukwana animona nguva yako ichakwana vamwe madai kutotazama kutengesa madomasi checho andonge wakazogwa matsvina uzame kutengesa chino ichi utange wakazora chino uzame kuti business rari kuita kuita vamwe zvomwe zviri kupera kudai zvako hazvitengwi zvoita kunge wakahameno kuti zvakaita sei hameno kuti zvinenge zvakaita sei. God is watching. Usagive up chete usazviuraya nda kuzviuraya ini nevana hanimona usazviuraya uchiti kwai ndozviuraya nevana because zvinhu zvaramba mirira nguva ndozvandataura zvape kutanga makristu kuti nguva yaMwari inogona noka kuuya but inouya inosvika. Musi unowu ndataura one of my fans iri ku-UK iko a woman andichataura ndikataura nezvakawanda nezvakambobatsira stage panapa munobva mavasiva a woman in Mutare vakawedha izvozvi she wedded recently at 50 but I still remember me talking to you vachitaura kuti SIS-MELLY give up zviri kuramba kutoita kunge munhu ndinoenda kuchikoro ndoshanda ndiri ku-UK everything but kuita relationship aigari ndichikuti kani vakoma nguva yaMwari vakandaivifangawo kuti MC kumuchato wavo indobva ndakangama madhetsi kaini ivo ndobva vatadza kundiremind vachifunga SIS-MELLY vachiri kunhingirikiri vachifunga madhesaya vakuzondisira message kuti ati SIS-MELLY hamukadaro chokwadi takasvitsvaga MC last minute ini ndakangamwa vanga vasina kutengera zvetiketi kuti ndiye kuZimbabwe handimaona vakaita white dore midwa white wedding at 50 but vaiti ndaneta ndagive up kwese kunongonzi ndikati imi hakuna chinotadzwa naMwari vanotigwa nokugonerai handitimati munonamata rambai makamira panzvimbo rambai makanamata. Yes, to be delayed is not to be denied. Hanimona yes ma 50 years ndo exactly CJ va 50 years ndo vanasara vanhasi ndo vanahana vanhasi saka rega vasekwe ita condemn yekupedzisira but don't worry about people nokuti munhu tagara tinongotaura asi kune asingatongere chitororo kune anipa alifea anotora nemboni yeziso rake iri pauri kuti akatokuaya sokutoteza kuti ushu ndichafura nepapo
ndinotopfura nepo chete apa ndikutopasimudza zvinoitika. Hazvina basa kuti konde siya vakondeme, siya vakutaure, siya vakukatune, siya vaseke mazina apera nekuseka, siya vadambuke vakuite ese yavanoda. Iwe zvakuita sewakapusa. Asi Mwari vanokurangarira. Mwari vanenge vachitongokuona. Ende Mwari kana vauya vana basa rekuti kwai waiseka vanoti waita sei. Chiso zvedu isu makondemo vana mene taisekwa pasocial media. Ndichikumesoko ndakambosangana nerimwe picha rangu ndakaunganidzwa makamboriona. Munomaona ndofa munogara muchimuona. Ndinounganidzwa kumeso kukutiwa chembere. Asi ndasvika ipapo pasi ndosvika ipapo. Ndotosenda ndoti Mwari maita henyu vanhu vari kuda kuti vari kundiprofesaya kuti ndisvike pakuchembera kusvika ndadai I receive. Ndotosangana nazvo ndoseka ndoti I receive. Mwari ndakatunwa kuti ndichembere kusvika apa. Pamwe ndinganisiri kuzosvika ikoko but the way kuti they are wishing kuti ndisvike pakuchembera kudai so aiwa Mwari I receive. Kukatunwa nokuti ndikuchinza una basa. Asi regai ndikudze zvinoita Mwari. Tikutonanga palanso apa. Palanso vaikatuna vayaka nanhasi chingorimo zvacho mukuku macho. Chechi chingondikatuna chiri mumukuku macho. Ina ndaka munobona kuti Mwari vanokuti Mwari vane manyemwe so. Mwari vane manyemwe guys. Mwari vane manyemwe Mwari. Vane manyemwe. Acha kusara chingodi draw zvangu musoro ine ndakakwira zvangu mumhero ndege ipi ndichiti. Ndakananga zvangu kunonga magabango ebinzi kumabini. Kumungandidi. Mungandidi. Hanzi evidence muri mingeza hayi wawo evidence anokutora uzi. Mungandidi. Say ndichibva palanso mira ndine surprise ga for them. Ndichibva palanso mira imwe next destination yangu iri kupi. Mira imwe next destination. Mapepa akatotangwa kuitwa. Mira imwe next day. Ndo zvinoita vanhu vakaraswa. Condemn dzinodraw kumeso dziya dzichinzihure. Guys hamuchizivi chihure changu pasocial media. Hamuchizivi chihure changu pasocial media. Mimi chakaita mbiri. Hamuchizivi. Chandisingazivi ini muridzi wacho. But mimi makachiziva. Chandisingazivi kuti ndikabvunza naye kuti ina hamizvizivi kwa muruzvone kwenda mubvunza koko ina handigoni kutsanangurirai. Nokuti izvi handizvizivi. Chakakurumbira. Iwe ninga wakwira zvako munenje wako kuti muzanzi uchienda kuZimbabwe. Hai waende ndakananga uko. Hani mazvona kuti sometimes kuchinyira vanhu nekuseka vanhu kupa vanhu ma blessings. Guys, kuchinyira vanhu nekuseka vanhu kupa vanhu ma blessings. Musachinyire vanhu, musaseke vanhu. Yes, vamwe vanochinyira vanhu kuseka vanhu, vanhu vagara vari kuchando kwachona. But truly speaking, if we look at it, zvinoita Mwarava, unogoveko kushande kukoka, uchichinyira unoseka umeka, kungoshanda, chabuda hapana. Hapana, unenge utori pa benefits. Kutorama nekupiwa nema benefits, chabuda hapana. Uri mukati mevamwe pachinopisa ipapo. But wakabloka makombora kuvhara, makombora kuti nti. Nekuti unoseka vanhu, unochinyira vanhu, unokatuna vanhu, unotukisa vanhu. Zvinobva zvamira kudai kuti nti. Tinovaziva vakawanda zvedu. We know them. Vane system iyoyo. Variko kuchandoko. Havakutuki direct. Vanokanda chinhu kuti vanhu vapedze newe comment section. But ndiwe kauya nechinhu. Upenyu unoramba wakati ndi wakamira maini. Vamwe vachitoenda. Murimo mudiaspora imomo. Vamwe vachitodzivuzende muradzimba zvokutodaro. Kuita 6677 kuvaka mahotera maloji vachitoenda. Imi muchingomukira kuti foni yangu ndibaye ndinoti nasi ndiri kuposta ari. Muri kupa makomborero kuvanhu vamuri kushungurudza nekuteeresa vaya. Chokwadi chakanaka, the truth be told. Atimoni, munhu asekwe kana tozogara vasikana. Munhu asekwe. The example can go on and on and on and on and on and on. Munhu asekwe. Timukaenda kune dzimwe nyika uko. Kunze kwenyika uko. Pane mwana yanonzi Kora Obida nditamba akashama. Kora Obidu. Kora Obid from the dusty areas of Nigeria to kuenda kuChina. Meno kwainzaita zvekuChina ukashidzisa vanhu kuChina. Antika Mwari vakanomunonga koko akapinda muAmerica. Ko zvino atove muAmerica imomo. Antimazvona. So ndo zvazvinoita. Munhu asekwe. Dzidzai chidzidzo ngaingoveleseni uchingofamba kudai kuti ukaona munhu mukavaona pa social media patifanani ya life ida ina kufanana
musaseke vanhu, musatsvinyire vanhu, because sometimes you are giving them my blessings. Izvo zvindotozviziva zvangu. I know kuti the devil is waiting for me kuairport uko. Vakatomirira nditi kuti hapapindi. Vakatomirira hapapindi. Tichange tatotanga kutoripota nekutofanira kutenga hafangi kupinda nekuti they feel kuti it's now their own country. I know. Ndotozviziva. I know. But guess what? Mwari havadhili naizvozvo, havashandi naizvozvo Mwari. Mwari havashandi naizvozvo kuti anzi ndakamuvenga Mwari havashandi vachidaro. God will surprise you uchinyora ma-email 100 million uchifona mafoni. Mwari havashandi naizvozvo. Ndosaka mchana zvangu nditori too relaxed and tisenchi kuzati ndo yako because ndichau yako. And mon ndinotopapinda ndichimhanya nezita raJesu kutonzi come help, let me help you with your bags. Nokuti ndo Mwari vandoziva vandodana kwavari vandonamata. Unogwa nyama yaugwe nemweya. Mwari wacho vakambozvitanga vanozvipedzisa. Ndo chizva nokutaura kuti Mwari makatanga zvese muchazvipedzisa. Ende muchazvipedzisa. Nokuti ndimakazvitanga ndisirini, ndimakazvitanga muchazvipedzisa. Musadadire vanhu guys. Vanhu havadadigwe. Vaya vari kufila kuti vari kudadigwa kumafamilies, mukurarama, mumachechi, kupi. Guys, Mwari vari kuona. One day, your testimony, your song, your story will be your song. Your story will be your testimony. Zvinochinja. Mwari vanotoda munhu asina basa yeye. Mwari havana kuvinga vatadzika, vatsveneka, nokuti vatsvene ndo vake. Akavinga vatadzi. God did not come here for the saint. He came for the sinners. For us sinners. Ndisu waakafambira. Saka ndanchipoda ndi accommodate kwese hapana ndasiya ndi kunganga kundabata maprofita kundabata ndasopedzera newe kuchechi. Antimazvona. Hanzi Dokasi moyo ndakaona chimbotaugwa Dokasi moyo sawa nyazi ndekupikwa. Mene kwandakasangana nechinzi Dokasi moyo yekudi. Hamene zvakangotaugwa sina nebasa. Pati hazvisi kumumisa kuti Mwari wamusumudze makambona vichimira. Hazvisi kumumisa kutaura kwedu isusu vanhu. But Mwari chaiye. Mwari chaiye. Avamiswi because isusu kutaura Dokasi akazo. Let's just some funny story that I met along somewhere. Hachazi ndekupikwa ndakaiverenga. Hanimona. Mwari avamiswi. Vari kungomatora mawadza. Vachingomatora mawadza. Takatarisa kudai nokuti Mwari havana basa nezvamukusara muchitaura history yemunhu akatodarika pari iye naMwari wake ndonozivana. Akatoenda muimba yake yemukati mucloset make akatonochema akanoumburuka imomo akanokumberegerera akanopedzerana naMwari wake. Isu sevanhu tichiita ngoti wakazodai uyu upi uyu Dokasi uyu akazodai uyu Dokasi akazodai. Mwari vakatomuvha. Mwari vari kutofamba nebhora. Mwari vakatina matebhuzi. Mwari vari kutoenda naye zvokutodaro. Isu tangomira panzvimbo 1. Tirikungomira vanhu mbona tichingojaja kuti ripi raine hure riya Dokasi hure iro upi chanoziva ikweyo hapana chanoziva anoimpe iyeyi. Mwari vachingokutaridza kuti uyu mirai muone munosvika pakuzongovhara muromo yenyu mega kudai kuona kuti we are fighting the anointed one. I so wish munoziva kuti munomboita munamato wokuti zimangwandirwa ndomboti Mwari, but the hate that I see on social media. Dei Mwari zvaigoneka tese zvedu mambotinyatsotisiura muri imi Mwari. Imimi Mwari mumbotisiura kwete kuti tisiurane. Imi Mwari hamene kuti hau mumboya mutisiure. Imagine environment yekuti social media everybody is happy. I can go anytime any minute that I want. Ndogona kupinda mu-inbox makuda. Anytime I can go and call Ruru. Anytime I'm just going kuna vingoti. Imagine kuchauri kuita sei ndikutengesa uru zviri kufamba sa imbopinda wakadai. Imagine that kind of environment. Imagine yekutosimudzira kuti panapa takutombomira zvisina basa toda zvokusimudzirana isu toda zvokutoendera mberi noupenyu tichitobatsirana tichitombana tichitoenda. Guys, mangwana musafamba nerudhi yakati mangwana guys pari kusungwa munhu semunhu. Imagine the power of unity yakadaro. But itozati hazvigoneka because Satan chakauya chiri kumeka sure kuti chiri kuparadza vanhu. Chiri kumeka sure kuti chiri kuti destroy nepakati. Chiri kuisa divisions. Tiri kuparara nekushaya zivo njeri. We are perishing every day because of the lack of knowledge. Yes, atirambe, we have done mistakes. Everybody is a sinner. Everybody, munhu wese mutadzi. Munhu wese. Nemi munotaura kutadza kwedu kuti ndingakazodai newe uri mutadzi. Ukanzi nonga dombo utadze munhu, uteme munhu akaipa apa. Hauri nongi dombo nokuti iwe pachako zati wakaipa.
The difference is zvako hatizvizivi nokuti sometimes hatizivi kuti ndiwani uri mughost, so we don't know much about you. But tikazozviziva ka newoga unoshaya pekunyara, unoshaya pekupinda, because zvako zvakatokomba kudarika zvaJudhasi. But the problem ndekuti auzikamwi, saka you are safe because wakawanda. But my problems are told about everybody has problems, and the most are worse. Zvitori kwenyu zvinokunda ngomakurira, but tinoona zvevamwe. Zvinotokonda ngomakurira, but tinomhanya nedzevamwe. Nemwari atibatsira. Ipapa baka ndinoziva kuti life iyo ikai ichanditukisa. Life iyi ichandidrowesa. But I receive kuchembedzwa because I want to reach makore kuti kumeso kune kwazosvika ipapo ndikutoda. But sometimes the truth has to be said. Sometimes ndinenge ndisitombodi kuti ndisingadi kutaura zvimwe zvinhu zvinopesa zvangozobuda. So inini kwandiri nini nelevel yangu yefaith ndenchingoti sometimes Mwari vanotaura through inini kuti ndingodza umwe munhu anoda kunzwa anonzwa asingadi. Kunowanikwa 2 vanonzwa ndo vanenge vachitodiwa kuti vanzwe ivavo. 98% yozviramba because the devil ari kubata ikoko. And they will try by almost kuti ngativhire anotaura kuti chiko chanotiudza ushu akanga ari kumvengevhenga achiposta nyaya dzevane everyday vanhu vakachema. That's what I will receive, and that's what they will say. But guess what? I know in Mwari wangu takatogadzana takatopfura ndakatokangamo. I am not proud of that. If I could turn back the ends of time, I was going to turn them and make things right. Pamwe ndaide ndakazozvitawo neghost, but handina ghost, handizivi ghost, handina ghost. Ndaizvita ndiri meri. But I'm not proud of that. Am I? No. So, paupenyu, amen. Amen. Nezvaimbogona, amen kuti Mwari achazvigadzisa sei. But kune vanonamata, rambai muchingonamatawo zvenyu. Kune vanoisa mabute pasi, rambai muchingoisa mabute enyu pasi. Kutingorangarira mweya wepeace. Munoziva kuti vanhu vakajoina social media kudhara. Do you still remember kuti there was peace on social media? Do you know that? Kuti kudhara. That was before we brought vana mvengevhenga. Mwari ndinogara ndichingona madhara zvoti Mwari poitwa sei. There was peace. Kwaive negroup vanhu vaita majokes vaifaya kuti tizive vakawanda apa. Tave tiri mafollowers evamwe isu. Ndakambokudza guys ngati ndaive ndiri follower hombe yaLoveness Samazuya anondivenga with a passion nasuya. Ndaive ndiri follower yake hombe. Kuchinana zviri kufanira ndiko takazarana mukoma masimba ikukuya. Vanake tina ndiko takavazivira time iyoyo. Vachiita zvimameno zvaita zvimadrama zvavo zvaita kwakusina malive guys. Vanhu vaita zvokushandisa mafoni tichiita zvokurekodha zvimavideo tichimirira kuti kana 15 minutes 20 minutes kuti video upload kuti tione. Kuchikeda yainzi Keda TV yes mumukaradhuya. Zvichifaya zvinangidza kwanga kusina hate kwakusina kutukana kwakusina aisa aumbozviwishere eni kuti ungati tingadzokera ipo paya. Even my accounts amakuisa mapassword kuti munhu asapinde mupassword mako. Anomaona mufoni mako. Tatisina ndase mchona kuti mukanosecha inini kuti Melinka panotobuda accounts angu aive nezita nesurname zvisina kulokiwa. Zvinaizongokanga mapassword nongosiya zvakadaro because ndakanga na password. Papa sina need kuloka Facebook account yako. Papa sina need kuloka Facebook account panga pasina. Taisiya zvakadaro isusu waingo create account yako ikangoto auto create imotosiya yaya wotoenda ukakanga mapassword. That's how it was. Time iyoyo pa social media. Kwakusina. Kuti nditi zvakazotanga nekupandizi kukatanga kungonyuka mamwe magrupu ainzi vana makuwa. Ndopa zvakatanga. Kusati kwatomboverana mvengevhenga. Totokudza history kumasiro. Tatiri mafollowers evamwe guys. Ndatine zvandinokudza ndinyepi. Ndichikudza chokwadi. Ndanga ndiri loyal fan yamasiriri. Handino kunyepera. Handiri loyal fan yamasiriri vediwe. Ndikafunga pakazotanga grupu rainzi makuwa iroro. Hanimaona ndikafunga hondo dzandaigwa ndichigwira mbuya ravuka nemi munoti zvakaoma. Mwe zvakaoma. Achibvumburudzwa achidi amene ndo pakatanga nyaya dzemaghost ipapo. I still remember. Tichiti ghost chiko chinonzi ghost. Hanimaona kuchinzi vanhu vanovhura makonzi chi hameno timu rainesana naro reku UK yuko. Rainesana vanzi vana Mugabe tawo Mugabe chichi vana mai takana hameno samwe. Hanimaona vachimuitei vachimushungurudza vakamushungurudza vedu tichiuya wesona mede tichiti hakuna izvozvo hakuna tiri mucomment section tiri nharo ini nyaya yebride maid guy
Yeah, guys, yeah, bridesmaid amumboni udzini. Nani bridesmaid womunhu one pasocial media. Pasocial media nani bridesmaid womunhu one. Ndaiwa kuti ndikaona love ndoti ya. Haikona. Ndandifanya love nezimansiri uyu. Guys, ndikakuza munhu. Ndikukuza ichokwadi pamberi paMwari kuti amuti kwa chokwadi. Ndai ndikamona imi ndai aiuju. Ndaiwa kumuda I understand ndikaona hangu zvinoita vanhu vanoda manhikiri masocialites apa. Hanimona I understand them because ndakambozviita ndozvisiva. Hanimona ndaitsaka kana picture yake kudai so ndatonge ndinorilike ka 100 ka million uploada picture yake kudai. Hanimona kuma musati vanhu vanoenda achikura kudai so love was very beautiful ka ari mudiki achikura kudai. It was very beautiful musikana ya mukadzi wayo. Very beautiful. Chakanaka geza chidi kutenda. Aipfeka shoti asina kana dumba asina achifitwa. Ani muri kuona? Achifitwa. Handi mazviona. Vachiti vakauya magosti ayandika ndikunagarira ndichitukwa nemagosti ndichiblokwa nemagosti ndichitukwa nemagosti ndichiti ndezvenyu izvo ndichimirizika. Hanimaona ndichimirizika kuti hapana zvamunomita totomuda love yenyu hakuna. And quite what happened I don't know what happened. Really, this is the answer, an honest answer. I don't know. Ndakangoti kwaye kune mavhi 11 andakazobudiswa akachengetwa akazodi I don't know. Social media happens. I don't know. Truly speaking, I don't know. There was a time when I wanted to know what really happened. I tried kuda kuziva kuti what really happened. Takasvika apa sei ndikatumira muza kana uri munhu mukuru unotumira ningikiri unotumira vanhu ndikatotumirawo vanhu potera nemuno ndichi mundibvunzirewo tiwane kundinyatsonzwisisa kuti tasvika apa chii chakaitika ndipa pakaita wrong. Zvikanzi handidi kana kuzviwa ndinotori nemavhi 11 ndakuburisa ndikati I've done my part. But ngachimuza kuti kwaina noburisa ndandati ndingo it was just a courtesy ubuntu unhu kuti ndizive. Hanzi diaries was my idea. Imi mukatora idea yemunhu. Wow. Okay, let me say it here, Natasha. Diaries ndiri ku South Africa. If she says diaries was an idea, right? And this is what papi chaipo. Pari kunzi it was my idea. And this is what papi chaipo. Because diaries inini munakato ndi inspire, to be honest, is Tete Tilda. But I said I can be Tete Tilda ndiri ku South Africa. So ini ndi South Africa ka zvandinoita ndiri kuno anditi she could have done that ari ku America. Guys, andigari ku America ini ndogara ku SA. Saka kana ndaita nigikiri yangu kunoko. No, she's a little bit older. Shishoma Mary. Tiri vana gugu antagara chivana gugwere. Saka kana taita Natasha, so this is what I'm saying anditi. Kana njita similarly, if diaries was an idea, I am doing diaries from SA. She can do diaries from America. The teacher that is doing diaries from Zimbabwe. Diaries, papi exactly. Because diaries sometimes it helps people. And it stands for the people. And she can still do it. Ikoko. And my life via anybody can do my life. Inga inidave pokuna page mamakazi simka katutezera tunoita one panapa. Anotezera ways direct and all the same thing. But have you ever heard me saying kuti ndakatora idea ningatora idea yangu? No, it's social media and it's a platform for everyone. There is room for everyone on social media. Pane room pe munhu wese opa social media. It's big for all of us. So and this kuziva nguta chitanzi vakatora idea yangu in what way? Because there is inoenda kumikuku antika ichinobatsira vanhu. Anditimaona inoenda kumikuku ichinobatsira vanhu. Saka she can still go kumikuku yeku America ichinobatsira vanhu. Guys, handizvere inga vana angu sendi vari kungoenda kumikuku yeku Zimbabwe achinobatsira vanhu. Handizvere shema ari kupinda mariseve yeku Zimbabwe achimbobatsira vanhu. Zvakasiyana here. Zvakasiyana here. Hativi pano guys zvichitaura kuti handi kwati Tilda vatanga. Tobva pano toenda kwati Tilda. Handizvere. Kana tobva kwati Tilda moti simeli vatotangawo muchiuya pano. Hazvisiri zvere. Zvinotangira pakuti munhu uzoti pakabiwa idea yangu
handiti zvinotangira pakuti greediness yekuti I want to be the only one who's operating pa platform. Animona kuti ndini ndoga ndo panotangira problem. But you can still do your own thing uri uku. Anzia problem yanakutanga ile pakuti Molly Indiana, I remember this level kaitwa. I don't know about Jamoli ndakangozviwawo, but I was not interested in ndatomblocker by then. Jamoli I don't know. We don't know who. I think he want to sort Molly Indiana because kuna na America koko munogona kutrace ma Facebook cards munotrace kuti vanhu vane zvinhu zvindiyani mukavabata. And one. So takangowa akatombozi ndini saka we don't know kuti ndiyani. But then I'm thinking with my first world countries ko kwaivari Molly oyo angari ma first world countries ko. Handimona. So nyaya idea guys ukada kuti ndite ini ndega ndine chinhu changu pa social media. That's where the problem is. Ofuchi doi rakanaka totokopa ini I copied kuna anti-tilda. Handiti ini zvandakanga ndatanga aiuya neconcept yakewo kana aida kuita ma talk show ku America kuna Steve Harvey, kuna Oprah Winfrey, kune vakawandisa variko vanoita ma talk shows. Even now she can still join in. She can still join in. Pastor Media pana dewa varikuita ma talk shows. Vana angu dewa. They are also doing my talk shows. And it vanhu vakawanda vakuita ma talk shows. A lot vamwe guys. So I don't think that's the reason. I think there's a proper reason. I don't think it's your reason yoyo. I think upon a reason. I say that cannot be the reason. That cannot be the reason. That cannot be the reason. Because in chandu kuchiri kuziva achitongo zvimwe zvinhu achataura zvina basa achataura. Chandoziva ini chakandiudza last like direct kokoko akanditi get sent nazvo. But anyway mashtaura. She said to me, ndine munhu wangu ari kuAmerica kuAfrica kokoko. Andika saka munhu wangu uyu ari kuda kunditra studio. Here, yekuti ndizoya mu studio nchita zvinhu zvangu mu studio. Ndofunga ita ma talk shows mu studio. But guys, do I have a studio? Do I have a studio? Handina studio ini. Ndina studio ini. Still even nasa akaita. Tinongoenda kunosupporta. Titoenda noterera kuti totodzidza zvakawanda ikoko. Tobvawo kutoya kuno kutodzidza futi zvakawanda kuno. How many times chiti ndikaita nyaya panoti masocialites madiki torai nyaya? How many times? Muchinzwa chiti ndikati nyaya inoti masocialites madiki ari kukura musatyi kuti anzi hey nyaya ndiyameli, please take it on. Nezuro mosa zvinoita Mwari. Nezuro ndaitaura nemwana yendodo akandisendera message sisimene muri sei ndikati ndiri right asi ndini ndisiri kuona ndikudii zviri kutanzi mazano ndakamira pa social media ndikati good social media ndatombo detox ashamene nezuro andi zvikanzi ndakabatikana strike ndakataura naDumebi ku messenger. Dumebi akanditi ndodo ndiDumebi ndindodo aindidza nezuro zvikanzi ndoda Dumebi akanditi ndodo sena nenyaya dzekutukana nevanhu nekutaura nyaya dzevanhu. Hanimona wona kuti ndatosimudzikwa izvo zvindatopedza akatowana certificate yake Dumebi ne chaita chezvekeresh. Hanimona zvikanzi ndakatowana certificate yangu. Ukauya zvakanaka unobatsigwa wona kuti inini ndini totozvunza ndini Dumebi wendaveone certificate. This is my first certificate ngati mupenyu wangu kuti ndibatewo certificate. Ndinozoera kuti ari kutaura nemunhu kevari tu ndodo ndofunga zvakamubata and then he came to me. Hanimona ndobva ati nezuro ndikatomupa namba yangu yeWhatsApp. Ndikati uya kuWhatsApp. Akauya kuWhatsApp ukasvikanzi ndobvaisa ari maaudio. I can play the audios if you want. Zvikanzi but you know there is we go off topic quickly. Zvikanzi ndanikikiri naye zvikanzi saka handizivi kuti manje ndodisa zvinhu zvachona kuno kuSouth Africa kuno mungoda zvinhu zvakuenda zvichioma ngati South Africa yakuoma zvechokwadi. Hanimona zvikanzi saka inini ndikati unomboshandepi kwewe? Zvikanzi ndinoshanda kuKera andazvikera I think kubasa saka ndinoshanda manheru masikati ndosona ndakarara mazano ndakazodza kuti social media chi handichaiti. Hanimona plus ndaneta unoita kunge unoshandiswa nevanhu pasocial media apa. Ndikati hona fame haidi kuya nenzira yawakatanga nayo. Ndikutaura zvinoti asimakuwa andi whether handisungusori akondodo kana ndataura tisina kukumbira concert but handisi kutaura zvinhu zvakaipa toda zvataingotaura. Hanimona ndobva ndati hona fame haidi kuti uye nekutuka vanhu. Hanzvadzi yangu wakakanganisa pakuti unoyo uchihakira nyaya dzisinei newe. Handiti wadi kumboita stay away. Zvikanzi ndoitei akandibvunza nezuro mubvunzo kuti ndoitei. Ndikati look, come and join us, be the voice of the voiceless. Unogona kutaura unacho unotya iwe hautye munhu. Handiti kune vanhu vakawanda vari kutambudzika nenyaya ndobva ndatombudza ngati nhasi chaichai ndine vanhu vari vekambani vandandinavo uyu muWhatsApp mangu vandiri kubatsira akatonditi kambani iyoyo vanhu ivo vakatomboya kwandiri
but ndakazorega vachiti nyaya yavo yave kumakotsi vanhu vekambani muri mucomment section vehello paisa muri kuzvisa kuti makambonisa nyaya yenyu kuna ndono handi ndikati but uona zvazvinoita tikaita 2 ini ndiri kuchiridza nekusaidi kuchidza nekusaidi inoita mutsindo zvikandisaka madii ndikatimuza ndikati no ndatotaura naCEO ndatsvaga namba dzaCEO ndatotaura naye so tine meeting ende zvinhu zviri kufamba smooth nhasi CEO ndamuti ndoda mari yepetrol because ndakamudza kuti ndiri kumirira my own Zimbabweans agents guys ndingakudzai hapana chaaramba CEO wepaisa maIndia hapana chaaramba akati ndinodira fuel ndandatodza vanhu ava ndikati mimi vegroup because havasi kubhadharwa guys zvikuitirawo zvinorwadza but mukutaura kwandakaita naCEO I felt kuti anenge ari kuziva one side of the story riri kubva kumanagement yake side revanhu haasi kuziva so ndakangotaura netimu rangu kuti okay we'll talk during the week notakati meeting next Monday next week patinoenda ndotakura at least 3 of you guys so that tonogara pasi ndichange ndine mimadiaries I will be with you hanimona I never thought kuti ndichasvika maCEO evakambana nahello paisa akatotanzi ndakaunza ndasingazivi malaysia.com ndeyake kai zvikanzi we brought malaysia.com ndikati we are not disputing all that but ndine problem when you are not paying the Zimbabweans workers and yet it is said that you are paying your other Indians workers ndo malaysia problem ipapo that's why I am coming and with the tone of voice rangu guys akakurumidza kudzika tikakurumidza kutotaura tikakurumidza kuricha agreement tamirira musatkof wakataura kuti tinogara pasi ndikamuti wona inyaya yekuti tinogona kuti tikasawisanako kutoichiriridza kuti avape mari dzavo because it will be bad for business rake he's got things to lose we've got nothing to lose anmona akati but mutaura chokwadi ndogona ndikati join up ndodo atina nyaya wona nchichiridza nyaya you can still take it ndokutokura kwachona because people vanotoona kuti urikutibatsira isi ndekusora chitidza dzimwe nyaya sina nebasa rese vanozona kuti munhu autotibatsira andiona tikutosimuka tatobatsirwa nemunhu ushu nekuda kuti aita unoizuko andika vanhu ndo vaneta nezvimwezvi vanoda zvinhu zvakadai ndika I think kufunga kwangu ndofunga kuti ndakamudi akati ndazvinzwa dei muchine maaudio ndogona kuplayera akati ndazvinzwa iko zvino padiaries ndaiti ndikauya here vanhu vodituka mudiaries but ndikubva muchitanga ndobva tonduza ichite kumasoro kanzi muzanda kufollowa irini ndobva tava kundudza zvikanziko zvino ndei ndiripo but handichakomendi because ndakaona kuti ndakutovengwa nemadiaries ndikati kana madiaries akuvengi madiaries anozongovenga zvimwe zvavanoona uchiita kumastreet uku handiwana ofuchi ukangouya tikangoita zvinhu zvatiri kuita handiwana panguva iyoyo havana nidhe kuti kana kudii wantoona kuti uri munhu ende uri munhu ari bo but I understand kuti wakati ukutsvaga ukutsvaga following but following I think ukutsvaga nenzira isiyo because look kubva chopakwa uya kungoramba uri pa 17,000 saka uchasimuka rini you see kuti people are not following ndakamuonesa semwana anmona akandinzwisisa and he said to me ndasiya hanzi naiye ndave nemazuva ndisingakomendi kana kutaura chinhu handichadi ndo zvakandudza neshure ini ndikati good move zvikanzi ndinobatwa bata zvamwe zvamunotaura dzimwe nguva handimaona neitofunga mukurevai ndikati ndogoritaura nezvako ndokuziva here handikuzivi ini ndakangobhekana nenyaya unoiziva nyaya yakandibhowa but ukauya kwakumbira rigiro zvikapera handiona so ndozvatinge tichida sometimes kuti pasocial media kameno kuti mwari tongoti mwari ndo vanoziva kuti tichaguma nekuita sei guys mwari vanoziva kuti zvichadii handimaona but yesi rose chingoripo ndechekungoti guys mwari vangotiita zvakanaka musaseke vanhu havasekwe ukakava datya unoriyambutsa hamuseke vanhu hatituke vanhu hatidi takazviita we understand vari kuzviita vada kuzoregawo nenguva yavo it's fine it's okay but we saw the light techingotaura vachingodarika kuti don't be a victim of circumstance zvatakaitawo isusuwo panguva yachona zvimwe nezvongodarika zvichienda we can still do a lot of funny things tikatoseka tese pakashayikwa mozati tikatochuza kuti nonzi block button rega pakashaya vanorishandisa riya nokuti people will be laughing and enjoying and pasina nakutora serious but mukati blockbuster and block button pafacebook rinoshanda zvemushanda zvemushanda zviya because we are broken inside dei mwari vangotiporesa tese vakaremerwa vakarwadziwa vari broken vanoda kuheta vamwe because isusu tiri broken so because hate people they find pleasure in hating other people vese vaiva nezvavanenge vakatsemuka mwoyo zvakaitika kungave kumasure kungave amheno kuti mwari dei vakagadzisa mwoyo aporesa dii nesuwo taimboveipo papo but kana grace dzakutsvaga dzikakuloketa vana meni vaiva maituka vachiti zimbuya rezimhino iri zimbuya rekuroya iri aiwa titori pamwe paribo zvekuti mufunge paribo zvekuti paribo munhu asekwe munorasira makomborero kuvanhu right guys muve neusiku hwakanaka handitika
regai tapiwa here nhamba dzasekuru veBotswana tione nhamba dzauya here tiwane kubva kuchechi nekugara pano veduwe right nhamba dzasekuru dzauya dzasekuru veBotswana vekuhavani dzauya nhamba ndapiwa anditika nhamba ndapiwa asi zvandichaita namba anzi Nedi kola uripiko jira tsvuku 15 pula 12 pula transport 4 pula handeko Nedi uda kwenda naye kana uchida kwenda naye zvemashuwa Nedi if you are serious ndibate kuseri ndikupe namba ndibate kuseri Nedi kana uchida kwenda nakola ndikupe namba dzakola uyu you talk to ye womupa anzi torai imwe nyaya usati maenda no time yaenda makanaka I'll come back tomorrow I know kuti pa diaries panapa tikatanga zvema live hativhiona ndabva uchitikagara pano nanhasi ndakagara pano anoona saka tichazoita dzimwe tinoita ma live edu guys we are there we are here we are going to do our lives nasi Sunday regai timbodai anoona plus doido yamuna ndamusudza nezi ndamusiya achiruka pamwe vapedza kuruka anenge anotorwa anoona asi kana apedza kuruka iwa tinogona ta live murodi tichienda kutora mwana anditika moto ita make sure SIS MELLY aende cause ane fear ndosaka ndiri kuti Nedi kana achida kuenda naye zvinenge zvanaka anobva afamba naye oenda naye Nedi ndibate if you want ku WhatsApp kana uchida kuenda utowana afambe newe nokuti ega ndikona kuti panogona kunetsa kana Ivan mina ndinde mwana ari kurukwa kana vakati apera ndogona kufamba nemutichita live tiri mota tichinda ngataure dzengozi tichadzitaura Liya tichadzitaura guys